Hi guys, hello guys. Morisi say how are you guys? How are you this morning? Morisi say guys. Morning guys, morning guys. Mamka say guys. And I'm got just a quick one guys. Just a quick one. Anyway, ndine good news guys. Ndikubva kumaritsaus angu kuuya kupap smear. Aiwa. Chiri right. No, kwai what pia vanenge vachitsvaga macancer cells iwayo. Aiwa hapo. Asati awanikwa zvawo. Hapo. So ndichibva kuchipatara ikoko kwadokta uko ndabva ndasangana nemeseji yomwe mukadzi ari pano padiaris abvisa mufaro wangu paposition ndandikazvifarigwa mufaro wangu abva paposition ndobva ndisendera meseji andisendera meseji ndobva ndisendera mapictures right aisa voice note actually regai ndise voice note rake munzwe kwanzi jacket akanaka kuri kutonhora wangu kuri kutonhora hanzi varaenda vatadza they want to hear kuti wafamberi yawo history manje mwari havashandi vachidaro hai poshi hai benitam hello rudo mwari hpv hamuna saka ndabva ndasangana ndaita mwana wangu mwe mudiaries muningi tongoti muningi namukoma timazera mamwe chete abva andisendera audio ngatiteerere audio tinzwe. Hi, Simeli. Morisi, hope you are well. Simeli, ndiri following, ndiri kuno ku Port Elizabeth. Ndakadonha musi Saturday. Kuti? Manheru. Saka ndadonha Saturday manheru ndobva ndaenda ku Port Elizabeth. Ndakatanga ku Human Stop, our nearest hospital. Ndasvika ikoko ndobva ndanzi ndiri kufanira kuenda kunonzi ku Port Elizabeth ku-big town kuti ndinotariswa futi mamwe mascans. Ndasvika ikoko ndakasvika zvosvika pana pamusi weSunday, yanga yaitwa Sunday. Ndasvika pana paSunday ndobva ndatoonekwa nezuro all of a sudden vabva vatanga kuti gumbo rako harisi kufunctiona saka hatisati amboita chirwere chakadai, hatisati amboona zvakadai, taakutokudimbura gumbo. Saka kudimburwa gumbo Simeli, ndiri single mother vevana vatatu, ndozvishandira sei vana rabva ratonzi kutodimburwa. Ndikumbirawo kuti timbonamata mugrupu renyu, timbonamata nezvazvo nenyaya yegumbo rangu Simeli. Saka vanditi zvone ndiri kukupai time yekuti ndinhingirire ndiudze hama dzangu kuti ndo zvava kuita. Ndikumbirawo Simeli munamata wemwoyo. Right. Anti muri kunzwa, anti manzwa akamese. Zvakaoma guys. Unenge wamuka uchifamba. Unomuka uchifamba uchienda kutoilet wega. Womuka wofamba uende pashop wega wodzoka. Wodona. Because ndazomufonera nchida kunyatsokunzwisisa. Wodona ipapa pakadai unoti mukawa paricho story yake yarutaura hazvisi kutombondimekera sense guys. Akadona pamba achida kutsika zvokuti ada kupinda mumba ndobva akangasa kutsika ndobva angodona. Hanimaona panga pane zvidhina zviri pamukova apa ndobva angodona pachidhina ipapo pati pakudona ipapo hanzi pakuda ndisumuke kudai so ndobva ndatonzwa kuti something is wrong. Kwai pain yacho yakabva yamhanya kwai right leg hanzi yakabva yamhanya kuenda kuleft leg same time. Hanimaona kuti patove nemadivision pamakumbo apa. Hanimaona saka just like that guys, kungodona achibva kubhini kwaari kubva uko achipinda mumba. Wabuda pamumba zvakanaka guys, tinda kubhini kunorasa marara. Wodzoka uchipinda mumba apa wogumburwa guys, wodona. Utonzi takudambura gumbo. Guys. Kana uchinzi kudii kana ndimiwo guys. Chero uchinzi chii hazvo guys kana ndimiwo. Wobuda mumba muchinde pabhini apa. Bhini rapa iri.
ndoti ndichidzokera pandodona apa mangwana utunzi gumbo ngatidamburwe hazvakaoma. Saka ndamubvunza ndikati gumbo racho abva andisendera mapictures egumbo guys. Anditi andisendera mapictures egumbo. Igumbo iri. Igumbo racho iri. Apa ni single mother ani vana 3. Igumbo racho iri. Right. Saka ndamubvunza ndikati iwewe kuma kuzvitsoka uko. Unonzwa here like any feeling muna akubata unonzwa ndabatwa here. Zvikanzi apachandohwa gumbo rangu vedanda kubva pabve apa kuenda kumakumbo uko. Gumbo ratove danda guys. Harichanzwi gumbo ratove danda kwai chero kurova chero kubata kuti apachandonzwa. Ndotaka kunzwa munhu akandibata kubva pamusoro pebve apa. Ndopanotanga kunzwa kuti ndabatwa. Kureva kuti kuratooma uko hakuchina chinhu guys. Unoshayiwa zvokuudza munhu veduwe. Unoshayiwa zvokuudza munhu. Anogoinda sei haafambi ari muchipatara izvozvi. Haafambi. Ndandambomutini wadi kumbobudamo umboenda kana kumbotsvaga second opinion kana kuZimbabwe chako umbobva kuSouth Africa. Zvikanzi arifambi. Gumbo richafambi. Saka udi guys kungobva kumba wodzoka usina gumbo wodzokera kumba usina gumbo. Wabuda mumba negumbo rako wodzokera kumba usina gumbo. Ndabatikana guys, ndabatikana munoziva, ndabatikana zvangu, ndabatikana zvekwamwari cheko cheko. Munonyatsona zvimwe zvina tinozotaura kuti hedu zvinofanirwa kuitika zvinodini but varoyi variko guys. Varoyi variko. Ndamubvunza history yake ka unonyatsotoona kuti varoyi asi munhu kuti mungati kuti varoyi vangatoti kune chaanacho rega timurere chakati munhu atozama kutoshandirawo makisheni chengeta vana vake veduwe. Munhu atozama kutochengetawo vana vake. Haana chekuti mungati kwai ane bhasikoro rapo kana tichitomurera izvozvo. Saka ndambobvunza kuti varoyi munombodei? Vanombodei naini? Vanombodei? Vanombodei? Toziva kuti kana uchiroya munhu nokuti ndikumuroyera kuti ane mari, ane zvakati, ngaafange kuti azviite, ngatifanane. Ko kana uchingoroya munhu ari kutoshandawo makicheni zvacho unenge uchidei? Hanzi inonzi nerve damage iri common caused by. Saka Sharon unobva watodambugwa gumbo. Iyo nerve yacho unobva watodambugwa gumbo kawani. Unobva watodambugwa gumbo iyo nerve system yacho. Watodambugwa gumbo kawani. Veduwe, munoziva kuremara wakura kogwadza vasikana. Munhu ane 46 kubva makore ese waifamba ungotaka kudzidzira kufamba nechidondoro chiya eti 46 vasikana. Ndipo wotanga kuti nda kudzidzira kufamba nekirachi. Michelle anobuda sei muhospital? Paita vemedical vanoziva guys. Vari kuti hanzi rinozoura rikaora rinozokanganisa gumbo rese. Okay. Panenge paita vanonyatsozviziva guys. Because like what you are doing right now. Ini zvinosati wandiroya unofanirwa kutanga wadarika neari pamberi pangu nokuti handingoregi zvekumhanya. Ari pamberi pangu ndofanirwa kutanga wapfuura nepaari kuti uzondigona. Otherwise hazvibudi. Kwai vati kudii pachipatara haana kutaura. Ndofunga vanamuudza zvizere vangoti gumbo roda kudamburwa. Havana kumuudza zvizere. Okay, all right. Hi T, how are you T? How are you this morning, my love? Ichokwadi. Saka kuroyiwa ku obvious chipatara chega chine zita. Nai guys ndoda kubvunza. All right D Sean it's okay. Ndoda kubvunza nai guys. Saka munonzwa kuti esi maiyoyo makeke amunoposta pama status ayaya.
iyo kasikorokoro kaunenge watenga kusecond hand koposta pastatus, iro vhudzi ramunoposta pastatus, varoyi havazvidi. Just live a private life. Varoyi vasaona keke iroro rebhedzera waposta rawatengerwa nomwe munhu iroro, vakariona havaridi kuti uridye, unoroyiwa ukafa. Handina kumbovabata guys. Remember kuti munhu uyu akaenda kuchipatara kuswera mari mwedziro nemusi weSaturday. Nhasi anzira ngari dambugwe. Saka unenge wabata kuti kudi plus zvimwe chona guys, tisatafondera vanhu vemahebs ka ngatishandisewo brain guys. Haidre hope ngatishandise brain guys. Tewafondera chisekuru munhu akadonha akaenda kuchipatara saka ari kunzi ngagugwe gumbo. Tipewo mahebs. Come on guys. Izvi hazvitombodi sekuru vaya vemahebs izvi. Hazvidi sekuru vaya vemahebs apa guys. Rosi kurutonhora zvisingaiti, kurutonhora zvokuti. Kurutonhora zvokuti. Saka guys ndomwe handisi hangu asina ndokumbirawo hake munhu asina kumborara nemurume apa uye atina matireo guys. Timwe wedu apore. Kana aripo hake asina kurara nemurume apa. Ngakwire aise request ndimuedi akwanise kunamatira mumwe wedu uchu. At least tingoti Mwari ameno. Mwari vapindire vaite kuda kwavo. Asina kurara nemurume ngakwira. Hey, challenge guys. Kwiraitiwo. Kwiraitiwone guys. Hatongoisa kuna Mwari kuti Mwari vanoziva. Mwari ndo vanoziva. Ngatingochisai kuna Mwari kuti zvese zvichaitika kubva nauka. Mwari vatungamiri. God must lead. Isusu tine vatova nenyama tine patinogumira kufunga. But Mwari vanoenda to extremes. Saka ngatingoti Mwari ndo vanoziva pavanoda kutangira nekugumira. Andimaona isu hedu kutaura chokwadi pamberi paMwari hatizivi. Tingangoita mufungo wedu tikadini pamwe Mwari kana Mwari zvavanenge vataura no one can contest muzeya. Saka tongoti Mwari ngavaite kuda kwavo. Mesi uda kuedwa. Mesi aura green button buda udzoke. Kwaindokwira. Musakwira zvezvindi. Ndikuti kwira izvokurevesa guys. Toda kunamatira mwedu kwira izvokurevesa asina kumborara nemurume apa ngakwira. Asina kumborara nemurume ngakwira apa. Mandara kwira uye utina matire pano. Hello babes. Hello my love. Hello sis Mary Makadie. Ndiri raitanguri say thank you for coming here. Ndaona kuti ndiwe wega riri pano. Ya inini hangu ndiri madhumbe asi ndinoona matandogara stay ina ndamurume wandasangana naye. Oh, hamuna wamasangana naye nhasi. Alright, batai makadaro ndichaga vamwe tu. Right, kana ari pasina mbora nemurume nhasi guys, kwirai tione. Vasina mbora nevarume nhasi toda vanhu vakachena ngavambouya apa vakwire tione. Vasina kurara nevarume zuro saka mose makavata muchibhogomogwa zuro. Saka ndini ndogana kola tiri tu ndichanamata pano. Kwai handitiri kudya ndangokumbirawo kuti tiwo vasina kumbodya bota zuro ngavakwire vanamatire vatibatsire kunamatira musikana uyu. Saka ima una kujustifya henyu bota idya iko zvakaipei. Zvakaoma kuseka zvangu. Aiwa ndore vasina kudya bota zuro. Ndore vasina kudya bota zuro. Ndini hangu ndiri kungodaro guys. Hapana apo pazvakanyongwa. Ndini hangu ndiri kungodaro. Ndini hangu ndiri kungodaro guys. Right, mirai nditrai kuedha vamwe varikuda kuedhwa apa. Aiwa panokwira. Tafadzwa. Taivepo here chigumira pamukova ndaitafadzwa. Uda kutinyepera. Uyu aramba kupinda uyu. Zvayakwidza mumwe wani. Chiko chikuitika. Yakukwidza ka because uyu akwira. Ndita kuedha mumwe. Right. Two wapinda, I need one more. Right. Lucy iri kuramba yako iri kuramba Lucy uti ndikuedhe. Yako yaramba. Hello, Sis Mary. Hello dear, how are you my love? Musha muri Rega 7. ndichiedha one okupesira mushe mite 3 tubva tangoita 4. Pamwe achamatira kudzimba dzako kwavanga vachidya bota ikoko. Namatirai kudzimba dzako vamuchipiwa bota iroro. Okay, uyu atodza kukwira ari kuti declined. Alright, let me mira ndimbotora yamo kwavamaka.
Henry? Okay, it's been open. Okay? Simba racho taivepo here, uda kutinyepera. Wakambozvionepi izvozvo? Gogo wamakamutai edu, pindai tione. Come. Amen, mainini, amen. Ko voice rakaidepi? Right. Vachitrai kukwira ava guys, ndakudeedzai ndini andika tine umwe wedu ane situation iripo, saka ndandingokumbirawo kuti tiite munamato tingoti Mwari right now vaite kuda kwavo. Andisika may God may his will be done. Kana vachiona zvakakodzera kuti zvoisa izvozvo we cannot pokana nemadoctors. Connection fail Gogo Wamaka. Connection fail Gogo Wamaka. We cannot contest but taurai. Alright. Ini ndogona ngoti namatei ndobva ndadonha ndiri madhumbe angu, asi mwoyo wangu ndangonzwa uchinditi ndinamatire mukadzi uyu. Alright, no problem. Saka ndatinamate hedu tipende pakuti munamate. Guys, ari comment section ngonamatewo muri kwamuri tinamatire mumwe wedu ushu. Ngatienda kuchikona. Alright. Tungonamanda teseka one or? Alright, okay. Zita renyu Baba nere Mwanakomana nere Mweya Shino Mutsvene. akatendekwa ari kumusoro Kanaka Jesu makanaka mucheni Baba nekushukira muri mwe vanogona madhimbureni Baba nokuchengetedza izvo makanaka Baba tinoisa murandakadzi wenyu kururama mukati memaoko enyu. Imi ndimi munoziva Baba izvo kururama zvakaitika kwaari Baba. Ivai naye bata-batai mukati menhengo dzake Baba. Tinoziva kuti imi ndimi munadzi mukuru asina coincidence. Shivai naye pindirai izvo kururama pakati situation yaakatarisana nayo. Tinokutendai Baba nazvose zvamunongochinjira izvi. Tinoziva mwana wenyu atenderera kumbira minamato yedu Baba. Shivai naye izvo kururama mangwanani. Ivai naye mutungamirire pane zvose zvichaitwa izvo kururama. Pane urongwa hwese huchaitwa pindirai murimi Baba. Imi ndimi munoziva izvo kururama. Makaona zvakakodzera kuti ringe richichaitika izvo kururama. Tinongoti ngazvitipusise kuda kwenyu izvo kururama. Kana kuri kuita kutoniipi izvo kururama. Baba tinoziva kuti muri Mwari hamungamirikani. Muri Mwari vane rudo, muri Mwari vanochida, muri Mwari vanogara natiri. Naizvozvo hamungapoti tiri kutoteka Baba. Tarisai vana venyu izvo kururama, tapfugama mangwanani. Tinamatire mumwe wedu izvo kururama. Shivai naye izvo kururama. Bata-batai mukati menhengo dzake Baba. Tinoziva kuti ndimi mungatimboita zvose izvo kururama. Saka naizvozvo mangwanani tinongosiyira zvose kwamuri Baba. Tinokutendai izvo kururama. Nazvose zvamuri kuchiitira. Tinoziva kuti muchadzoka kuchema kwedu izvo kururama. Baba wokururama. Bvisaiwo marwadzo mukati memiviri yake. Kana iri mweya tsvina tinoinamatira tichirevanisa naizvozvo. Tichiti haina simba izvo kururama mukati memuviri wake izvo kururama. Kana iri mweya yamatsinde izvo kururama tinoti haina simba izvo kururama. Kana ari wakaipa mukati chakanaka Baba tinoti hazvina simba izvo kururama. Baba pindirai Baba murandakadzi wenyu akwanisa kushandira mhuri yake. Imi ndimi munoziva Baba izvo kururama. Imi ndimi munoziva pane zvose zvamunenge makamutumira Baba. Naizvozvo ndinongosisira mukati memaoko enyu izvo kururama nesanere paradhisi. Ndichishivai nemurandakadzi wenyu izvo kururama. Mugonesei Baba wokururama izvo kururama. Muitawo zvakanaka mukwanise kushandira mhuri dzake Baba. Tachena Baba tacheterera mangwanani ano izvo kururama. Tichikumbira kuti ungamirirwa nemi pane zvose zvichaitika kuchipatara izvo kururama. Rapai murimi izvo kururama. Pindirai mukati memwoyo yemadhokotera izvo kururama. Pindirai izvo kururama mukati memwoyo yemadhokotera. Batai murimi Baba. Tinoziva kuti mumi hamuna nhoroondo yekukundikana Baba. Tanamata Baba nekusingaperi. Ratidzai ukuru hwenyu Baba. Ratidzai simba renyu izvo kururama. Tanamata Baba nekusingaperi. Tanamata Baba izvo kururama. Tateerera vana venyu mangwanani. Kumbira
mufundise kumuramba netima madzimai tichikunamata eshokurama. ipaisa Tarirai baba vokurama maganza kumbira mwanakomana nenamatu wamwari kunoisiwa muwari. chizotsairi Naizvozvo tingadishanda tinongodzvisa kwamuri baba, ngatibatsire tichitungamirai baba nekusingaperi. Iwai naye ngatibatsire mumutungamirire baba nekusingaperi. Jesu Namweya anogara machiri mwanakomana shokurama. wamwari Iwai naye pindirai mukati meupenyu hwake. Baba, tinoziva kuti hamuna nhoroondo yekukundikana, hamuna nhoroondo yekukundikana baba. Naizvozvo pindirai baba shokurama. Nyadzise Pindirai makati tateerera baba tikachema nemamuri shokurama. Mwari Tachema kwamuri munotigonzisa. shokurama Jeremiah baba. Tachema 29:11 kwamuri yakati, baba, for you know the tichitungainisi plans you have for shokurama. us, plans to Titungamirirei baba prosper us, not shokurama to pane harm zvose us. zvatiri Zvino kunamatira Mwari mangwananaya. chimuchengetai chimurwirai, Pindirai baba chivai mumiriri nekusingaperi. wake Mwari. Pindirai baba mukati meupenyu hwemwanaka Makore dzimurwire womwanasikana dzimuchengete wenyu. ngaafungamire Pindirai baba baba chishoshere kumuona kuti zita agozi muropa ramambo akazviwanira Jesu kukushandira ndakunamatai. nekuriritira mhuri dzake baba. Tanamata baba nekusingaperi. Tachema kwamuri baba namweya anogara machiri. Tititungamirirai baba ishokurama. Tirambe tiri paminyengetero ishokurama. Tinowimbwa kuti hamukundikane. Muri Mwari wane tsitsi, muri Mwari wane rudo, muri Mwari wanogara nariri. Tinokutendai baba ishokurama mangwananana nekuungana kwataita pakati peino nguva tichinamatira murandakadzi wedu baba. Tanamata nekusingaperi. Chivai nesu shokurama. Pindirai baba, pindirai baba. Tateterera vana venyu tachema, tachema baba nekusingaperi. Pindirai imi ndimo munoziva. Pindirai mukati memadhokotera. Batai murimi shokurama. Tanamata nekusingaperi namweya anogara machiri. Tichitungamirirai murimi shokurama. Isu tiri vanhu venyama, hatina zvatinokwanisa kuita baba. Muchengetedzei nevana vake shokurama. Tanamata baba nekusingaperi. Chivai naye shokurama. Mumuchengetedze baba nekusingaperi. Tateterera baba. Tachema vana venyu tichemera mumuriri shokurama. Tachema baba tichemera raramo yemumuriri baba. Tanamata baba nekusingaperi namweya anogara machiri. Isite amen. Amen. Thank you guys. Naita basa. Mara kuitire zvakanaka madzimai. Mara kuitire zvakanaka. Tongonzwa kuti Mwari final say yavo vanenge vachichi. Vakati agurwe Amen. tongochida kwavo. Vakati asagurwe tongoti Mwari vanenge vachiziva zviri kureva. Because isu Amen. tine patinogumira hatina hedu kuti tokwanisa kuenda mberi. Amen. Chokwadi. Aiwa vaita basa madzimai. Thank you very much. Tinotenda sisi Mary nekuti tinge tiri pamwe chete mangwananano tichibatira mwoyo wedu minamato. Zvinhu zvakangooma kupindwa nedambudziko rakadai apa uine mutoro wewana wakadaro unongo uchitondishandirawo wana wangu. Zvakangooma hazvo, ndabatikana nesituation sisi. Amen. Thank you very much, Happy. Thank you very much. Zvakaoma tongoti Mwari kuda kwavo guys ngavaite havo hatina hedu zvatingataura hatina zvatingaita asi zvongorwadza guys, like life yacho sometimes ukazvifunga ka ndopaunongoona sometimes kuti kudadirana pano pasi kupedza time guys, it's just a waste of time guys. Zvia zvokuti hey ini ndine mari ini ndine, it's a waste of time guys because upenyu idova. Ngatimaona upenyu idova. Mwari kungodai so kungodai life is gone kungodai watoremara hazvitombonidzi rocket science hazvitombonidzi 5 minutes kana kuti a second guys life yako can change. So I'm so sometimes ndinoshamisika so ndovhunduka so ndichiona ndichara kuti inini here me a whole me ndikazodai like you look what Mwari, kutya Mwari ndokuvamba kwezivo. Uyu munhu achitaura kudai sanoziva here kuti upenyu hwake huri mukati memaoko eumwe munhu, upenyu hwake huri mumaoko enyu Mwari, hunochinja kudai so upenyu hunochinja within a second guys, within a second upenyu hunokuchinjira ukashaya kuti zviri kufamba sechichaitika. Tikutaura munhu akaenda kubhini kundorosamarira achidzoka anditika akangodonha, this is going to change your life completely forever. Kukurwa gumbo ito change forever. Handimaona. Saka sometimes guys ngatizive kuti paupenyu zvatinoita vanhu zvatinorarama ka zvine muridzi wacho. Hatina chatinorarama tatendegwa naMwari, hatina chatinoita kana muridzi asina kutitendera guys. Tinotenderwa nemuridzi woupenyu kuti zvinhu zvedu zvifambe. Ana muridzi woupenyu akasatendera guys hapana chinobudirira ende hapana chinoitika. Handimaona tinge chingori vanhu vakamira panzvimbo imwe chete usingafambi, kumuvha muona umuvhi, kumuvha bheka umuvhi, unomira kuti unge stage kudai wakamira panzvimbo imwe chete.
kana mudzi welife asina kutendera. Andimaona. So handiziviwo Mwari ndozvindouko, handizivi. Kudadirana kupedza my message is kudadirana kupedza nguva. It's a waste of time. Ukaona asina mupewo, ukaona nenzara mutengerewo chikafu toilet, ukaona ari kuchemawo kana una chobatsira, because kudadirana kupedza nguva. It's a waste of time. It's a waste of time. Musha wedu uri pano pasi, hausi pano pasi, musha wedu uri kudenga. Pano pasi tiri kutandara. Tiri kutandara pano pasi. We are just here kungotandara, tichingotandadzana zviti, tichingoseka, tichingotukana, tichingoenda, tichingotandara. Mangwana makuseni unomuka, tikangani muchimuka makuseni guys, undochiza kwai ndamuka makuseni kwai kuna bhazi raita accident rauraya vanhu. Vanhu vanga vachienda kuvachitoronga, vanhu vakafa mumwe bhazi reDNC vanga vachitoronga, unoronga kutorongerawo Christmas guys. Vamanga vachitorongerawo Christmas kuti Christmas ndinoitambira kwakati. Anga akatisa appointment kumusha tiri kuuya paChristmas nevana. Umwe anga akatoitawo appointment, anga akatobhuka kana kuholiday somewhere kuti tiri kutamba Christmas Victoria Falls kana December asvika. Andimaona tikuyosamba Christmas tikoko. Umwe anga akatoronga kuti mwana wangu next year documents auchikore form 1, documents auchikore kuPrince Edward kana kuti kupi, but hazvina kuitika saizvozvo. Hazvina kuitika, vanga vachitoronga. Pavakanokwira bhazi riya vachiti kuenda kuZimbabwe, vakatofonera hama dzavo kuti ndiri kusvika nguva yakati mundimirire. Kune vakawanda vakanga vakamira kumbudzi uko kuroadport uko, vakamirira kuti bhazi riri kusvika ndiri kugamuchira mama, but mama havana kuzogamuchirika. Kune vakawanda vanga vakamira kwachiti ndikugamuchira zvinhu, baba vari kuuya nhasi. Anga ave nenguva asina kuona baba, but anga akamira kubhazi harina kusvika. Handimaona pane nhau dzakaitika pakati, nokuti upenyu hahusi hwedu. Tinoronga nhasi kudai sezvozvo tiri kuronga kuti December ndoda kudai, umwe ari kuti pabirthday rangu ndoda kudai, umwe ari kuti ndoda kudai. So tinoronga nokuti vanhu venyama, asi zvinogona kusaitika saizvozvo nokuti upenyu hahusi hwedu, hune muridzi wawo. Zvinogona kusaitika saizvozvo. Unogona kufuma mangwana uchitorora usiku uchiti good night, ndokufonera mangwana wangu, ndokubata mangwana, ubate ukaona ndafona usandibhosha, ubate foni. Mangwana uchimuka unogona kutadza kubata foni iyoyo kufonera munhu iyeye, kana kufonera munhu iyeye udzwa chinzi ashaika, angorara hana kumuka, kana kuti adonha hana kumuka, kana kuti angorumwa adai. Handimaona nokuti upenyu hausi hwedu, kana kuti angopinda maataki usiku akavata, kana ngoti angotadza kufema akatofa. Unofona foni ikaringa pasina munhu anodaira, because Mwari vanenge vatora upenyu hwavo. Upenyu hwatiri kurarama hune muridzi wawo guys, hakusi kuvhundisirana, but ndochokwadi. Pano pasi tiri kutandara, kudadirana kupedza nguva, kuchinyirana kupedza nguva, kutarisira vamwe vanhu pasi kupedza nguva, kuzvisa paklasi yako wega kuti hanzi vadadi ndingatsi klasi yangu, handitauri navatsi klasi yangu. Klasi yako ndeipi? Because klasi yako yese yakangofanana. Tiri paklasi imwe chete tose. Hakuna munhu asina 6 feet guva rake, hakuna munhu asina guva rakachegwa. Makuva amunojamba muchiona aya ari kumakuvako akachegwa, muchifamba muchitya kudongorera mukati mawo kudai musina munhu. Newe rako riri kwekukuya rinogona kusave riri kumbudzi kana kuti kumutapa kana kuti kupiwa kumusha kwenyu ririko, richatarirwa iwewe, ucharitarirwa. Hadzisi klasi dzangu havana nhinga vanditauri navo, what is this? Kuti uri chii, umbori ani, takangofanana. Klasi yedu pano pasi takafanana. Pano pasi klasi yedu tese tiri same class, takafanana. Nokuti kana chachaya hakuna anozonzi ari kuenda kudenga rake ega. Hakuna utakamboza chinanzanzi achererwa guva rake kumusoro kudenga uko ndokune guva rake. Tiri kungoona munhu achienda kumbudzi, tiri kungoona mota ichingo, mabhokisi anotakura vanhu akangofanana. Tiri kungoona vanhu achingonopinda mudhavhsi, munyaradzo, muzororo, vachinotsvaga kuti kofini ratingamutorera uyu ndeupi. Zvinoreva kuti takafanana, takaenzana. Siya imwe yokutarisira vamwe vanhu pasi, siya imwe yokuzvita kunge munhu ari nani, siya imwe yokuzvita kunge iwo watori bheta kudarika vamwe vanhu vese, because takangofanana. We are all the same. Nemari yako iyoyo, kune vatakaona vakafa, hatina kuona baba vakashutwa musi unoya, vakanzi kwai vamutangadura, vakanga vachinzi vane mari, vakashutwa, vakafa vasingatarisiri, vakashutwa, vakasiya mari iyoyo. Vakaisiya mari iyoyo iripo. Iko zvinezvi hama vana ndo vakushiyana, kana kuti hama dzakutogwa kuti afaiti kugura mari iyoyo. Mari yako haina basa mberi paMwari, izuda. Because munhu akakuropafadza akakupa mari iyoyo, anogona kungoita kuti uisiye mari iyoyo. Anogona kuti uisiye mari iyoyo, ndokaisiya yakazara irimo, usina kuidya mari iyoyo, inosara ichidyiwa nevanga vachivenga vaya. Vanga vachiti haisi klasi yangu, vana nhingi mufamily handitauri navo, ndo vanosara vachiisa kunya wangu. Vanoitsa kunya zveshuwa, waenda. Vakokutengera chikofini chemanga-manga. Nemari yako yoyo hauindi kana necasket, vakokutengera chikofini chemanga-manga. Joina polisi. Kana une polisi, ndisi polisi yako chibhadhara zvinhu, inokupa zvaunenge uchida nezvaunobhadhara.
zvinorwadza sei kuti muakaunti mako wanga uine $5 million musokufa vanhu kutengera coffee $150 kuti tikagotambisira chiko mari yati munhu atofa here achamuka here zvino ane mari tichengere ishande kune vasara ndozvatinenge takuita isu ndozvavanenge vakuita veukama hatingatenge coffee ndinodhira casket rokuita sei kufa kuti achamuka here mucasket ngatingomupa iro riri $100 rinoita here handi kufa here atofa bheta mari ishande kuvanhu ngatitengere vanhu chikafu vanhu vadye vakwanga uchivenga vaya uchiti hazisi klasi dzangu ndo vanenge vari pachimba vachiridza ngoma vachidya mari hama zichitaura kuti aiwa mari ngaidyiwe nevasara uyu atofa ngatingo coffee kufa vakwanga uchivenga vaya vanoti vachidya mari yako iyoyo panhamo yako iyoyo vakanga vasiri veklasi yako iya vanoti vachidya zviya zvokuswera uchitukana nevanhu zvakapfuura zviya zvakapera zviya guys kuti ndaswera chitukana nevanhu kuti ndindakapenga ndoswera ndichimanyisana nevanhu ndoswera ndichitukana ndichoswera ndichidai come on guys kutaura tichidai ndikudzora chokwadi reality of life chako zvinhu zvezva ndozvisina kana nebasa rese zviya ndozvisina kana nebasa rese nokuti guva rako ririko makuva edu ese tese ariko ngatirege imwe yokutasana pasi nokuchinyirana upenyu hunochinja guys hunochinja ndinonzwa kudukupiswa zvangu nevanhu ndoziva kuti ava vane upenyu hwavo huri right but vanenge vari mukati mevamwe imomo vanenge vachitamba navo mukati mevamwe imomo havataridzi social media iko zvino vanhu vari kuuya kuzotsvinyirana kuzovhairirana anti mazvona social media ndeyekuuya kuzofara ngapave neprivate life ngapave nesocial life ukaziva kuti private life yangu haine vanhu unobatsirikana ukaziva kuti chero ndikadya nemasushi akaita sei andiona hazvinei nevanhu unobatsirikana kana wauya pasocial media antika nedhata rako nefoni rako pano tatoinzana tatofanana because chandigwana uyu neni chanokomendawo neuchakomendawo tatofanana tove pasame class tatove pasame level siya imwe yokutasira vanhu pasi siya imwe yokuya muchivhairira vanhu siya imwe yokuona vamwe vanhu kunge vamwe vanhu vasina basa kunge vasiri chinhu kunge imi ndimi akapenga ndimunese kunge imi mari yenyu ichakutengerai denga renyu moga hakuna mari inotenga denga dei mari dzaigona kutenga utano hakuna ifa manje mari tinayo asi vanhu vari kungofa nemari dzavo because mari haitengi upenyu inokuendesa kumahospitals anodhura vanganiko vari kufa vari mukati memahospital anodhura vanganiko vari kufa vari mukati memaprivate hospital ekuti hamungopindwi asi ari imomo aiswa imomo achinzi ndokwaenda anongosvika kunozongosvika mangwana wedhi chinzi vashaika nedzoi nokuti mari yako inokuendesa chipeta chakanaka asi haigoni kutengera utano haigoni kutengera upenyu mari yako upenyu hune muridzi wawo upenyu kune kwaunobva vanganiko vamakanzwa chinzi vaenda pagomo hospital arira pasi hakuna mubhedha asi akabuda vanganiko vamakanzwa chinzi vaenda pagweru general hospital hakuna kana oxygen angasagoni kufema asi simba ramwari rakaonekwa akabuda akadzoka vatori kavhariko kumba nokuti mari hainei nekutenga utano mari hainei nekutenga upenyu mwari ndomuridzi woupenyu kana vangotaura kuti unorarama unongorarama kana vakangotumira shoko hanzi it's only a word with God, just a word. It doesn't need any rocket science, it doesn't need any magician, just a word kungoti ngapore unopora nguva yakwana unoenda. Saka mweya wekutasirana pasi vanhu pasi, mweya wekusara kuvhairirana kutsvinyirana, kune vanhu vekuti anomhoresa munhu akadai. Makambozvionotisa kune vanhu vari kuti anomhoresa munhu nechigumwe kudai, so haadi kubatwa roko rwake urwu neumwe munhu because munhu uyu asi weklasi yake. Kune wekuti mukasvika pamafunction kune mumwe munhu wekuti ane vanhu vanoti anomhoresa uyo omhoresa uyo omhoresa uyo, vamwe vese vanopfuura kunge asingavaoni because havana basa, vasi weklasi yake according to ye. Haisi klasi yake, achanomhorosa ava vanenge vari nani, ava vakapfeka gogo dzepingi, ava vakapfeka gogo dzeredhi, ava vakapfeka mapambusi, ava havamhorosi because havana basa, havamhorosi havana basa. Asi chizva zvinongonakira mudikani ndechekuti hazvina basa kuti uri kupi, pano pasi takainzana takafanana, zvokusvora uchitasirana vanhu pasi, uchituka vanhu uchitasira vanhu pasi, uchisvora vanhu vakasikwa nemufananidzo waMwari. Munhu wese mufananidzo waMwari, munhu wese mufananidzo waMwari. Mwari pavakaisa munhu yeye panyika vakagutsikana,
vakatomuona kuti uyu munhu akakodzera kuenda pane vanhu akatogutsikana. Munhu anotori munhu vakamutarisa vanogutsikana naye munhu iyeye, vanofara naye kuti hei God creation iyi ndo inonzi creation yangu iyi. Iwe usvika zvako uchituka munhu uchimudza kuti kushata kunge gudo, kunge mbwa, kushata kunge chino, wakasika munhu iwe. Mwari kana vachimuona vachigutsikana naye vakamuisa panyika akadaro vakafara naye. Who are you kuudza mumwe munhu kuti gudo? Who are you? Who are you? Takainzana. Gudo raunotuka, mbwa yaunotuka ichararama upenyu hwakareba. Iwe gudo rigokuchema iroro, rigouya rigokuwiridzira ngoma iroro nekunaka kwako ikoko. Asi ndamboona vakanaka vachinzi vaenda kudenga ravo vega. Kune denga ravo riri kuraiti uko ravakavagirwa, saka vese vakanaka vari kunzi, I don't know the definition of class yenyu yekunaka. Handiwana vese vari kunzi vakanaka vasumudzwa. Kune denga riri kuraiti kwavakaiswa kondo kwavo kwavachanogara nekusingaperi. Ndiri kungoona vanhu vacho vari kunzi vakanaka vachingoimbigwa same song, tambirai mwana wenyu auya. Mumureurure tundura ikatunduka makuwa vachingoimbigwa sevaimbigwa anongotwa munhu akashata vachingonopinda muguva vese. Vachingonopinda muguva vese. Saka zvokusarotasira vamwe vanhu pasi. Embrace people. Idai vanhu sezvavari. Batsira munhu kana aitawo dambudziko pamwe mubatsire. Rega kutanga wamutarisira pasi wamusvora kuti vanokodzera here ava kuti ndinganzi kana kuti ndodai. Kune vanhu vakadaro guys. Munovaona, vamwe munovaziva, vamwe variko, vamwe muripo pano makatodaro. Ukuti unototaura kuti nhingi uyu ukatosa unotosemeswa kuti this is not my class. What is your class? Who is your class? Which is your class? Because the class yedu yakafanana. 6 feet down is our class. Tese. Ne Maria iveda vamugabe. Hatina here kuvachema, hatina here kuvafushira pasi apa. Havana here kupinda mukofini. Havana here. Dei Maria itengera life. Taizoti kuda pamwe ava vafa because vane mari yekutenga upenyu. But upenyu haudaro manje. Kune mari mainzanise. Anonzi mainzanise ariko kumusoro kudenga uko. Anoona mainzanise. Anokuinzanisa imese. Ipapo here Mwari ndomubhiga. Ndo vakakutinzanisa tese ipapo. Ungavhaira pano pasi ukavhaira ukati nini hayi wakupikwa ndini handi klasi. Asi paripo pachainzana neva classless. Uri klasi izvozvo asi paripo pauchainzana nevaya vasina klasi. Paripo panonzi 6 feet down. Apo munoinzana chete no matter what. Upenyu hausi hwedu guys. Paunomuka makuseni uchiona zuva, tenda Mwari kuti Mwari ndokutendai kune atadza kumuka. Paunomuka makuseni uchifamba, tenda Mwari kuti Mwari ndiri kufamba nemakumbo angu maviri, ndoda kutendai Jehovha. Nokuti kune atotadza kufamba, adonha mufunge angodonha padho apo. Hakunzi gumbo ngariguru. Just like that, kungodonha apo gumbo ngariguru. Gumbo ngariguru. Saka paunomuka everyday uchiona uchigona kufamba uchienda pamashopu apo uchidzoka uchienda kubhini uchidzoka uchidai, tenda Mwari kuti Mwari ndokutenda nechipo cheupenyu, ndokuti nechipo cheutano, because ndo utano hwaunahwo ihwo ukuru. Ndadai ndikadai ndadzoka nyama nemweya zviri pamwe chete, nyama yangu iri pamwe chete yakabatana. Yakabatana. Unoendesa mwana kuchikoro uchinzi chibva kuchikoro kufanirwa kunzi uyai mutore mwana. Kudanana kupedza nguva. Tinorwadziwa nanhasi. Pane nyaya yakaitika mazuva apfuura pai kuchikuwadzana iya. Mai vai vanga vane vana 2 vakatomuka mangwana vasina kana mwana. Vana vavo vari 2 ivavo vakatsakatika within a day, no minutes guys. Mukada kuchifunga ka minutes zvotorwadza moyo, but ndo zvakatoitika. Within some minutes vana vavo 2 vavakazvara vakanga izvi havachina mwana, vakasara vasina mwana. Just like that. Just like that. Kungotamba kwakaita, kungobuda kwakaita vana panze vachinotamba, kungosiya kwavakangoita vana mumba vachinda panze, panze vachinda mumba, vakadzoka kuwana vana pasisina, vakati vana pada vaenda kutamba panext door, vakatombogarisana kutamba panext door, vakazonda panext door vana vakati ndikuti vana vari kumba kwenyu.
kuvana vaendepi vakachibuda vabatsana mai panext door kuti vaende kumatakshop regai tiende kumatakshop ndokutevera kuenda kumatakshop ndosati vana vari papi ndokushayiwa vana. That was it. That was just like that. Ndokutanga kusema aliti nei vana tichavaoni vana vafamba sei vana vaenda kupi chichaitika pavana vakutanga kutendera tsvaga vana paya mangwana vana nonzwana vanga vari ngati memotikari 2 vana vavo gone. Upenyu, life can humble you. Be humble iwewe pachezvako. Anzwanga vane vana 4 handizivi hangu zve4 handizivi but alright kana vanga vane 4 let's say vanga vane 2 let's say vanga vane 2 let's say vanga vane 2 ivavo ndo vanga vanavo mangwana tangerita kuti chii. Point yangu is upenyu hausi hwedu. Pane chinoitika every time. Kune vandakabva vemudNC muyame bhazi reDNC vakavigwa vari mhuri ye3 people. 3 people one day vakakwira bhazi vari 3 vachitoenda kumba vari 3 kudai vese vakavigwa makamaona mabhokisi ari 3 family yese. Pane murume akambva kuCape Town uya wokubva kuCape Town nemhuri yake towards Christmas last of last year vachienda kumba vaine motikari yavo vanga vari vechipostori so vakaita accident kuMessina kana muchikurangarira vakaita accident vakusvika kuMessina muchikuvaziva murume airara kunzi hanzi akanga achirara here akaenda kumberi kwegonyeti akatakura iye mhuri yese iye nemukadzi nemwana mangari pamaoko nemusikana ngati kurei nemusikana ngari pakati nechikomana vana 4 baba namai mukurimemba vaine double cab. You still remember that story? Vakaita accident kuMessina uko vakanonzi vakapinda munhiri vakanopinda mberi kwetrack muchikuziva here nyeyo last of last year guys if you still remember. Kuchinzi murume akarara akabuda kuleni rake akaenda kuleni kuopposite lane. Mota yatakaiona yakaita so mota yakasikirigwa yakaainwa kudai mhuri yese ipapo yese mhuri. Thank you raviri vekushavane. Thank you. Vakanga vabva ku Cape Town vakafonera kumba kuti tiri kuuya tosvika mangwana. Vanhu vari kumba vakatarisira kuti vari kuuya vakafona kuti vari kuuya vanga vakatakura magroceries kumasure kundo vari kuenda zvinhu zveChristmas handika but instead yekugamuchira vanhu negrocery Christmas vakanogamuchira mabhodhi. Vakanogamuchira mabhodhi emhuri yese door kuvharwa the door was closed. Kana vanga vakavaka vane imba iyo ichagogarani hapana kana mwana akasara imba yakabva yangovharwa madhoo. Saka chinhu chinonzi life guys tinochikoshesa stereki isusu but kumuridzi wacho chaiko Mwari life vanoita zvavanoda nelife yavo vanoita zvavanoda nevanhu ise hanzvadzi Clover how are you vanoita zvavanoda nevanhu vavo vanoita zvavanoda nevana vavo vanoita zvavanoda neupenyu hwavo nokuti ndehwavo. Vakangoti bhorowa we are borrowed this life that we are living. Takangokweretwa upenyu hwatiri kurarama tiri vakwereti ende dzinotsvaka tizi tiri vapfuuri nenzira tiri kufamba tiri munzira kune kwainonogumira nzira iyoyi tiri kufamba pane patinonosvika pekuti nzira iyi yava dead end hatichakwanisi kudarika kuenda uko ndo zvatiri right now tiri murodhi tiri kufamba asi kune dead end kumberi kwedu kwokuti hatikwanisi kucrossa nekuti upenyu takabhorowiwa. We are living these lives are borrowed. Time is borrowed. When Mwari vati ndikuda time yangu vanoitora vakati ndikuda life yangu vanoitora because we are borrowed. We were borrowed. This is not ours. Ndosaka vachikwanisa kugumira panzira. Saka guys kutaurirana kuchinyirana kupedza nguva kutasirana pasi kupedza nguva kuseka vamwe vanhu kupedza nguva. Tanda pano tiri kutotandara zvedu mugare makazviziva izvozvo. Kana uchigona kutenga inonzi Versace kana iwo maguchi enyu sheyawo nevasina nekuti vasina ivo vanotosira pasi vanosvorava mangwana sandi ngoma dzavanenge vachikuridzira idzodzo
ende vanodzipada gura nasisimili ngoma varegi tikatangawo tirisu vanouya kuzopada gura futi ngoma varivo futi avatiregi zvichingwenda saizvozvo. Batsiranai nevasina, mwoyo wenyu ngaurwadze, mwoyo wedu ngaive rege kumanikidzwa, totenda kuna Baba nokuti upenyu hausi hwedu. Handisika ndapedza zvangu guys, ndangoda kutaura nenyaya yemukadzi but haitina kutongomira. Hai vakoma vangu Patricia Majoni, how are you my sister? Are you okay? Tombomira tonzwa kuti Mwari vanoti kudii. Kana vati gumbo racho richekwe, tongogamuchira tongoti kuda kwaMwari ndivo vanoziva zvokumbeta tisingazivi isusu kuti kumberi achararama sei, ndivo vanoziva. Ndivo vambotendera kuti gumbo racho richekwe, adonhe zvobva zvanzi gumbo richekwe, ndivo vari kuziva kuti kumberi kwacho kuchafamba sei. Right now usati nachati tichiziva. Pane wangabvunzwa kunzi mangwana unenge uchiziva. Mwana wangu ari kufanza ndi palife here. Hello. Zvakati. Ndimona. Padoko how are you? Okay. Ari kuti ndibvunze question. Anzi topic yanasi ndanangodarikawo nepo because pangoitawo munamato warohwa wemukadzi akumbira munamato audio mainzwa. Audio mainzwa. Saka nangoti gandidarikewo nepo tingoyeuchidzana kuti kungobatana sevanhu zvakangonaka guys. Mufunge zvakangonaka kungobatana sevanhu mufunge nokuti tiri vanhu. Kuchinya tinozoona edu mwachinye kuchinya tozviona isu chero kumafunction ku guys. Kumafunction kune vasingamhori ndombonda kurere ma-inbox ipo pane pasocial media guys. Vangana moendera kuma-inbox asingakupinduri unotoona takavhurwa anotovhura kudai so status ndo andakatovhura picture yako kuti this is not my class and direct tinozviona. Anoona vangana vonoendera ku-inbox anokudaira hadzaudairwe because hauna basa. Hauna basa, haudaire zvokumhanya. Asi ndinoda kungotaura vaya vanoti havana basa vaya nhasi vaya vanoti vanodaira hana basa kuti aiwa vane basa. Vanhu vamurutsa hana basa vane basa because ndovachange vachikurudzira ngoma, ndovachange vachikuimbira ivava ende havana basa vane basa because makainzana. You are the same, takafanana tese. Right. Pane mwana wangu ari kusenda message panapa. Hanzi, please ask my daddies this question. Mombe yeumai ikasabviswa, pane zvinoitika here? Mombe yeumai mwanangu inofanirwa kutobviswa. Asi nokuti tiri vanhu vatema, handitika tiri vanhu vatema isu. Tine culture nechibhoyi chemishonga zvinhu tu zvakasiyana. Tine culture tisu ya Africans. Antika and then tiri ma-Africans kudaro mombe yeumai inofanirwa kutongobviswa chero zvikaita sei because ndo chishona chedu isu. Inobviswa mombe yeumai. Ikasabviswa mombe yeumai nokuti chishona chedu chagara chiripo, handiona zvagara zviripo kubva kare nakare. Pane zvinoitika handizozivi hangu kuti chii exactly chinoitika but pane zvakawanda zvinogona kuitika zvinokonzera nokuti mai haisi hama yako. Amai haisi hama yako, mutorwa. Handiona ndosaka usakwanisi kubata mai, ndosaka usakwanisi kutuka mai. Ukatuka mai unoita ngozi, ukarova mai unotenda botso, unoita ngozi. Unofamba uchiri pangozi, uchifamba ugozvona ngo uri munhu usiri munhu. Unenge usiri munhu unozviona ngo uri munhu iwewe hausi munhu. Ngozi yamai nokuti mai mutorwa. Saka chero mombe yamai inotofanirwa kuenda because mai vako mutorwa kwauri. Ndimai vako yese asi mutorwa kudzinza kwenyu. Saka mombe yeumai inofanirwa kuendeswa kuna mai vako because inogona kuunzira zvimwe zvinhu zvakawanda because tiri vanhu vatema. Handitika iculture yedu iyoyo. So I hope mwanangu ndakudedza. Hanzi situation anyora, hanzi situation yacho yakamira yakadai. Baba wakaroora mai, zvose zvikapedzwa kwakasara mombe yeumai. Ambuya watokura plus vakurwara asi vakuti ndikuda mombe yangu yeumai ndichiri mupenyu, munoda kuzoipa ani? So isu sevana tinoda kubvisa mombe yacho but gogo vari kuti vari kuda iri mari instead of mombe. Zvave kwavari. Gogo kuti vari kuda iri mombe kuti vari kuda iri mari because kana vari mutauni zveshuwa hamungakwanisi kuti na mombe muchienda naye kutauni bandika munovapa mari equivalent to mombe. Hanti izvozvo kutoti gogo venyu ivava vatotaura kuti mombe yangu ndiri kuida izvozvo ndo zvakutotofanirwa kutoti muvape mari yacho yemombe iyoyo. Munongapaka mari yavo yemombe. Mari yemombe inotongodiwa. Hi Jani, my sister, how are you?
mari yemombe inotongodiwa. Ivapei mombe yavo vati vapenyu. Zvekutoti vataura mbuya iva varikutaura kuti ndipei muda kuzondipa ndoda mombe yangu. Izvozvo zvinokunzirai zvakawanda. Munoita urwere husingahwisiki mumafemili. Mukadedzana uroi pasina iri mombe yeumai. Munodzingwa mabasa muchishayiwa basa kana kushayiwa basa wakadzidza une madhigiri hariwanikwi basa. Mombe yeumai inozviita. Kudzingwa mabasa 1 by 1 usina kungoita munyama kuti pawasvika unongovengwa. Mombe yeumai inozviita. Kana vari kuda mari ndo vari kutaura, but mukomeka sure chete ngoti imimi paita mawitnesses ekwamai ikoko ari kuwitnessa kuti mari yemombe iyi yakasvika. Hanzi mombe inobvisa inobisa. Ko kana vari mutauni naikero mbuya, saka mombe yacho inotinwa kubva kumusha kuenda kutaundi here. Hesi mai Jeremiah, how are you? Long time fana, uri sei? Ndida kubvunza vari kuti mombe inoenda iri mombe. Saka mombe iyi inotinwa kubva kumusha kuenda kuHarare kana kuGweru. kuHatford chene mombe. Muri kuti kudiko imi tinzwe vanoziva chona. Halo kola. Sisimeli mamukase nekuswera. Ndiri raitika njani? Ndiripo ndida kupa hangu contribution shoma semazira andinoita pamombe yeumai. Mombe yeumai inofana kuenda iri mombe. Nekuti pane chikaranga chinozoitwa. Remember kuti pane pamombe iyoyo ichazouraiwa handiti. Inonzi pane pisi ichazotakurwa futi yodzoka kupi kwabva mombe uku. So inofana kunge ichitoenda mombe. Ndisingazozive vamwe kuti vanouraya here. But vamwe vanotozodembra imwe pisi yekutoti iende uku. Nechikaranga munozwa pachishona pedu. Chikaranga chinofana kuitwa pamombe. So mari haifaniri kuenda iri mari. Nekuti munotozoramba muchitozongonzi chero ukaita sei unogona kutozongofamba, for example ukafamba kuenda kupi nekupi wonzi pari kudiwa mombe yeumai, wozotaura kuti aiwa mombe yeumai ndakaendesa. Unenge woti ndakaendesa wonzi una kuendesa because hapana kuitwa chaizvo zvinenge zvichidiwa. Mombe yeumai inodiwa iri mombe chaiyo. All right, thank you very much. But at the same time ndikuona kumarunyana competition isitakaendesa dziri mari sizvikatoita. So I think it's not depend, guys. I think it depends. Inini ndikurangara inini mombe yeumai yamai vangu inini mbuya vangu vakapuwa mari. I was there ndatoti kurei. Mbuya vangu vamai vangu inini vachidimanda mombe yavo yoyo yeumai vakatumira mwana womukomana kuti kuri mombe yeumai. Muzati vanhu vapedzi kurogwa, guys. Handimozviziva kazhinji mombe yeumai yoyo ndoinosarira. Zvimwe zvese warogwa mombe yeumai nikakusarira. So ndikurangarira inini mbuya wangu vachinzi totenga mombe vakati ndoda iri mari, ivi vakatopiwa vakapiwa mari yavo. Ameno handizivi hangu ameno kuti hazvidipendi here handizivi hangu kuti mari idzodzo dzamuri kutaura hadzireveregwi here, nokuti chingoripo vanhu vakuru vanoreverera mombe idzodzo. Chikaranga chamuri kutaura chinoitwa imimi kureverera pamombe. Handika vachiacknowledge kuti mombe yangu yeumai ndapiwa. Handi saka kana iri mari havareveri pamari ipapo here. Havareveri pamari because vamwe vari kuti mombe inourayiwa, vamwe vari kuti mombe haiurayiwi. Animal saka which is which? Vamwe vari kuti inourayiwa motarwa ndivuka zvotozi guys takasiyana. Vamwe vanobva kwaMurewa kune zveko, vamwe vanobva kuMasvingo kune zveko, vamwe vanobva kuChipinge kune zveko. Pamombe yeumai 1 iyoyo, but vamwe vanoita zvinhu zvakasiyana pamombe yeumai. Kutaura chokwadi vanzi namati aiwa handibhilivhi ipapo because ndakaiona ichida iri mari hapana chakazomboitika. Handibhilivhi ipapo. Handibhilivhi vanzi ukaisa iri mari hapana chaitika. Kana ini ndakavaona mbuya wangu achipiwa mari kuti ndizoziva kuti kune chinhu chinonzi mombe yeumai vakaidhimanda vakapiwa mari. Vakatogamuchira mari yavo vakatora mari yavo nevana vavakomana nehazvo dzavo. Hamene zvavakaita nemari iyoyo handika zvikabva zvangopera. Hamene pamwe vakakanganisawo. I don't know. Hanzi mai vangu vakati vanda mubhedha randasi because zvinhu zvachinja, guys. Times are changing. But ndo chivanhu chedu handizivi hangu hanzi mombe yeumai naiswa. But Rue Edwards nditaura vanhu vakafa zvarini kwangu saidhini hapana chaitika sofa. Vakapiwa mari nichiona. Tichiona isu vakatounganidza hama dzavo panyaya yemari iyoyo tichiona. Handizi kuti makore mangana ndine 12 years. Nhasi ndine makore mangana. Hakuna kana vakazi munhu wachakabvisa zvapa kutozofawo. Mbuya vakatanga kufa, baba vangu vakatozofawo. Kudata hapana 30 years pakati. Saka inozoti zvinongosiyana. Ameno handizivi. Muridzi wemombe ndazvanoda, guys, nemombe yake kana nemari yake. Muridzi wemombe
hanzi same thing nesu kuno mari dzekuenda pasina zvinoita. Exactly my point. Mombe yechimanda ndo ino exactly. Mombe nembudzi yemasungiro ndo zvinourawa. Mombe iyi yemadzimeko mombe yamai aiurawi. Amene zvonga zvosiyana nekwaunenge uchibvaridze kola hello. Hello Sisimele Murise. Muri right kanjani? Ndiri right, ndiri kuda kupindura pa mombe yehomai. Mombe yehomai as long varidzi vekunoenda mombe vachiti vanoda iri mari hazvina nebasa. Kwedu isusu mhuri yesu kwedu yose nana tete vedu nana even nana mai vachirokwa nambuya vangu dzakaenda dziri mari nekuti vamwe vazhinji vari mumataundi vakatogamuchira ukapembera hapana kana chakashata chinoitika. Ukaona vanoitwa iyi mombe yehomai inouraiwa maybe vane chikaranga chimwe chavanoita pamusoro pazvo, otherwise as long matobvumirana vakagamuchira kuti ndiyo mombe yehomai zvatopera zvakadaro. Acknowledgement chete, acknowledgement kuti mombe ndeyehumai, tapiwa mombe yehumai in form of mari chete. Exactly, ndo zvatinongoziva isusu kwedu chiredzuku, ndo zvatinongoshandisa zvako avari kuti vakangoti tipeiri mari it's fun. Even pamombe pakana uchiroorwa ipo paya handiti pane mombe dzinochajiwa kana muchida kubudisa iri mari munotaurirana kuti isusu hatikwanisi kuisa mombe because hatina kupfuya tine mari, mukangoendesa zvatovharana zvava zvavo, ivo ndivo vanotenda. Thank you so much sister. Ndizvozvo, thank you very much caller. Thank you. Caller wamapinda hello. Hello. Yes. Yeah, so ndoda kutaura panyaya yemombe yehumai. Mombe yehumai mumamisha munosiyana. Inini sekwana mai vangu inini ndiri munhu akazonozvibvisira ega mombe yehumai nekuti baba vakanga vasina kuroora. So chishona chemumusha mavo kumusha kwavo kumarondera vanoti ivo mombe inobviswa iri mombe yehumai. Musi wainouya zvakare inouya iine mbudzi. So vane that's the first time kutonzwawo zvembudzi. The first time kutonzwawo kuti inouya nembudzi kusaidi kwenyu koko. Inouya nembudzi. So vane kuteketera kwavanoita chishona chavanotoita pambudzi first. Mbudzi inouraiwa ndo ichazodyiwa nevanhu vese pamushapa. Then zvakare voita chivanhu chavanonoita kudanga kune mombe iyaiya. Kazhinji vanowanzoti ngaive mombe isati yabereka. Ndo zvavanoita mumusha mavo. So inoteketerwa zvavanoita chivanhu chinoitwa ipapo. Mbudzi yepainouraiwa mukwasha anonopiwa chirango chake wotosumwa namadzitezvara. Taura shona yavo yavanotaura ipapo. Vabva ipapo panodyiwa. Asi vanoti ivo musha umu mombe inofana kubereka kaviri. Kana ichinge yabereka kaviri mombe iyi pane avanozoti mombe yemadiro. Kureva kuti unozodzoka vachazokutaurirewo muzukuru kuti mombe yako yabereka kaviri. So vanozoti wochienda kumusha kuya korongwa date kouraiwa mombe iya yakabereka iya kaviri yonzi mombe yemadiro. Poitwa futi chivanhu chavanoita wotopiwawo chirango chako muzukuru kana kutoti wakuwasha. So panhau idzi vanoita vanhu vanoita chivanhu according to mamisha avo. Thank you. Zvakare izvo mukaona lese vabereki vaita vanobvisa mombe yehumai, vana baba vanosiya vabvisa mombe yehumai. Most cases avako right now yekuti unotozota zvekufamba wozvinzwa kuti baba vakazenge vasina kuroora. So chinoitika ndechekuti pamunoenda pepe kuchinosuma vana sekuru muchataura kuti ndokusanganawo nenhau yakati. Masekuru mamwe anenge akasara vane udyiri vanongokuti tipei mari rambai, nekuti hazvina zvazvinotombobatsira kubvisa mari pasina chishona chinozoitwa. Vanoziva kuti uchatambura futi uchadzoka zvakare. Saka varambirei ende musaenda muri mega pamunono aprocha vana sekuru vailesi wafamba unobvisa mombe yehumai. Enda nevanhu vakuru kuitira kuti vasvike varemekedze chivanhu cheche, nekuti nenzara iriko vamwe vanongoda mari. Monzi tipei mari, kubvisa mari hauna zvaunenge waita. Because inini ndakazvionera ndega. Ndaisatombozviziva. Ndakatozozviona kuti mbudzi yacho paindwa chirango. Mombe yacho paindwa chirango. So chirango Mombe yehumai here kutaura kuti mombe yechiredzwa. Mombe yehumai. Mombe yehumai. So chishona chinosiyana mamisha. Ende kumusha kwavo kumarondera. Ndoshona yemusha mavo. So panhau yekubvisa zvinhu zvemombe dzehumai kana dzezviredzwa zvinhu zvinosiyana according to mumusha nemunhu. Anoona.
Saka chakakosha also vanhu bvisai iri mombe mukanzi mari rambai. Because kana muri kuti imimi mumusha kana matimi imi kuchishona chisara nemumusha saka kwavo kumusha kana vakanzi bvisai mari vabva kuramba here pamwe hazvikosheki nemunhu. Yes, ngavarambe ngavataura kuti tine mombe kudhara vaende nemombe inoteketerwa chishona chinoitwa pachishona pachivanhu. All right. Okay, thank you very much. Kola rigatimbonzwa vamwe varipo. Muri sei sisimile? Mushe kanjani? Ndiripo. Inini hangu ndiri kuzvinzwa zvamuri kutaura kuti chivanhu chinosiyana Sure. but mombe yehumai haina kusiyana kwechivanhu. Mombe yehumai inofanira kutinhwa yopinda mumusha. Ivo zviri kwavari mbuya kuti vachatsvaga wedha vanogara kugweri kumusha kwavo kuBulawayo. Munotoitinha yoenda kuBulawayo ikoko. Hama dzavo dzounganidzwa kuitira mangwana. Voratidzwa unonongedzwa inoenda iri mombe isina kubereka. Nembudzi. Mbudzi vanoiti shamwe inotinha mombe. Something like that. Handinyatsoziva ndakanganwa. But mombe inofanira kutoenda iri inotsika pahumai. Ndosaka muchiona pamaroro kazhinji pane dzimwe mombe dzinobvisiswa mari. But yehumai inotodiwa mombe inotsika. Number 1. Number 2, zvakafanana nesu. Isusu mombe yedu payakabviswa yakatiza mudanga. Baba vangu vakaramba vachibvisiswa mombe vakabvisa kanenge ka3. Kusvikira vatozofa even up to now tinofanira kuzoendesa tiri kutofanira kuendesa mombe kuhama dzambuya vedu because yakaendeswa nababa yakatiza pekutanga ikaendeswa yechi2 futi ikatiza ikanzi yazonoberekera kumusha wekupi ikazongoshaikwa yechi3 futi yakaendeswa nanhasi tinofanira futi kuendesa mombe iyoyo. Nyaya yemombe yehumai iri very deep. Tinogona hedu kuti mari inotambirwa but mukurarama tikada kuzozvitsvaga pane zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwedu zvinokonzereswa nemombe yehumai. Thank you. All right, Kola, thank you very much. Inini I still stand guys nekuti I think chinotodependa because kana munhu asina musha kana vasingaiti zvechivanhu kana vasingaiti zvechivanhu kana vasina musha kokuti kunoendeswa mombe inotinhwa ichida kumusha handimaona havana musha vari mutauni mombe yacho inofamba sei ndosaka machizongodhimanda iri mari and so far inotaura senge kwedu we are talking about something that happened over 30 years ago 35 years ago but nothing is happening. Zvisi zvangoitika vangopiwa mombe yavo vakadidza vanasekuru vavo vana bhuti vavo nemwana wavo mukomana. Dai takafonda sekuru vangu pano kuti vataure nyaya yemombe iyoyo because sekuru vangu ava vachiripo ndo vatozochembera iko ndovave sekuru varipo but time yechangu atoripo ipapo ndo vamwe vakatobudza kunongopa mari iyoyo yemombe iyoyo but chakangoitwa pane mari. Saka ndikuti I think zvodhipenda nekwamunobva henyu nokuti hapana chaitika so far over zvichazoitika rini over 30 something years. Zvinozoitika rini? Zvakaoma. Hameno kola mutaura itinzwi. Handizivi hangu handizivi. Amen. Taura iko. Muri sei sisimeli? Ndizaitika njani? Ndiribo. Sisimeli dakutsigira kola atara zvemarondera vaya wana rusape ndo chiwanja chinoshandisa ichocho chekuti mombe inobviswa iri mombe. I just want to give you an example yakaitika kuna mbuya wakabereka mai wangu pamombe yawo yehumai. Mbuya wangu inini wakanobvisira mombe yehumai kumusha kwawo. Anditika yakaenda iri mombe. Mombe dziya vazanobereka vayanourayiwa yakabereka 2 vayanourayiwa handitika yaurayirwa vapaitwa chiwanhu chemadiro. Mbuya wangu wakatoenda, I remember was somewhere grade 2 grade 3 wakatoenda ikoko wakanoita mabiko acho iyayo zvadaro. Mbuya wangu vakabereka mai vavo vakazofa. Mombe dziya dzakaberekwa dziya dzichirimo musha kabva dzaingoberekana. Pazofa mai vakabereka mbuya vaya kumasikana kwamurehoko kwamarondera uko dzakatinhwa sisimeli dzikanzi muzukuru mombe idzi dzinofana kuendeswa kumusha kaberekwa mai vavo mukunzwa chiwanhu chacho. So zvakazoitika zvekuti tatati kureiwo panguva iyoyo pakazofa vanhu vese mufamily imomo kwangosara mbuya wangu nehanzvadzi yavo dzakatinhwa. Mbuya wangu akanotinha nanasekuru anenge vakakwashaka muridzi wekuendesa mombe dziya yehumai iya ndivo akanotinha wachida kuti watore mombe idzi dziende kumusha kwavo kumacheke kunoberekwa chinyi mbuya wazvara mbuya handizikana muri kunzwisisa mombe idzi sisimeli musaseke sisimeli
mombe idzi takanodzitina. I remember I was grade 7 somewhere 2007 or 2006. Takanotina ndakafamba nemakumbo netsoka kuenda kumasikana kudzoka kuenda kwamuchaka kwana chitsva kwana Rusapo nadzo mombe idzodzo. But takazoita manje tinodzitina takaneta. Vatati rega chirari vatasvika pambuya vangu pakabva mombe vatasvika vatasa mombe dziya mudanga isati nakuziva kuti taisa mombe idzi hatifanhi kusanganiswa sisi mombe dzakapaza dzese dzikadzokera kwadzabva usiku dzakadzokera kwadzabva usiku ihwohwo tikadzitera futi murodhi zvekuti vekumusha kwedu dai vari palive apo kuna nadewedzoka takaita mbiri yekuchera mombe idzodzo dzichitiza kudzimara tazonodzibatira dzada tonosvika kwadzabva uko tikati vakomanaga isusu tiri vasikana tiri vadiki nana sekuru wangu hatidai mombe idzi straight takanodzinangisa kwamuchaka kwadzinobva takabva kumarondera side rekumarondera takanonanga kwachitsva kunobuda kwana Rusapoko netsoka sisimeli saka zvinosiyana nechiwano nezvamunobhilivha but kumusha kwedu kuitwa zvechivanhu serekanzi ya kumusha kwedu kuitwa zvechivanhu stereki especially kwana Rusape anda marondera tinongoita culture yakafanana. All right. Yes. All right. So zvirikutaura nakola uya kuti mombe yeumai kwedu kumusha inodiwa itori mombe. Ende mombe iyoyo waitirwa madiro kana ukasonzishira mutori mombe idzi mbuya wafa dzidzokere kunozvarwa mbuya wapirwa mombe dzedziya. Adzifani kutosangana nedze kwadzabva iko kudanga kwaradzakabva. Dzofana ngorwa straight dzakananga iko. Uchizvionga ti drama guys. Uchizvionga ti drama. Munofana kuti drama sisimene zvinotoitika and I've witnessed it and I don't mess around nemombe yeumai. Ukanga waibvisa zvisina kuenderana zvisina mufaro zvinofa sisimeli ogotangidza futi. So zvinosiyana neculture yenyu nebelief yenyu. Kana wawachitoda mari lucky to you guys. Isusu kwedu kwana Rusape nana marondera inotodiwa iri mombe inotsika ende kunozoitwa chiwano chemadiro after yabereka kachisu. Yes. Sisimeli museng. Yes. All right, bye bye. All right, thank you very much. Ndingatimbonzwa chiredza timbonzwa kusaidi kwenyu chiredzi uko ikumarondera hande kuchiredzi tinzwe saka isusu kwedu chiredzi takakomborerwa because handidi kunyepera inini ndakanga ndine 12 years inini mai vangu vachibvisirwa mombe yeumai nanhasi varipo vachiri vapenyu as long vakangobvumirana handizivi kuda chivanhu chinonyanya kushandiswa kune dzimwe nzvimbo handizivi inini nekuenderana neculture yevana mbuya vangu hazvechivanhu hai even nekumba kwedu futi zvechivanhu hai vanoshandisa zvechivanhu but kwete zviya zvekudaro saka ndoona kunge iculture yakasiyana kwedu kuchiredzi mukangowirirana chete zvamawirirana zvatovhara takagara mumarelationship panakana chinonetsa handiti kuda zvichazouya asi ndakambodzwa futi umwe munhu achiti kwai munhu akaroorwa kekutanga kechitu akazoroorwa futi abvisirwe mombe yeumai vamwe vanobvisisa saka zvinosiyana vamwe vanobvisirwa mombe yeumai kekutanga vamwe vanoti chero ukabva ukandoroorwa kumwe inotobviswa saka zvinongosiyana nemakaucha. Okay, right. Thank you very much kola nechiredzi. Thank you very much. Right, vane vamwe tinzwe. Ini ndakashaya kungoti chivanhu zvanga zvinoona kuti hanzi zvivanhu zvinosiyana zvandokubvunza nekuti mobva kupi? Ndobva kumaronde. All right. Nhau iripo ndeyekuti handisimeni munoona palist inoiswa munhu achiroorwa pazvinhu zvaamai munhu handisi panoiswa list yezvemari whatever zvamai but amai vangu votonzi mombe yavo 1 iyo ichinzi mombe iyoyo mombe yeumai. So iyo mombe yeumai inomira iri mombe isinei nezvemari kusaidi kwedu isusu nekuti amai vanotozonzwa kuti zvinhu zvaamai kumagrosari avo vanzi 500 yavo asi vanobva vazonzi mombe yavo 1 zvino mombe yavo iyoyo iri 1 yakakosha inonoenda yakamira sei mombe kwete mari. Why zvinzi munhu musimeli naikola mira papokola ndimai vana ava vechimanje manje handiti ndichakira aroorwa uto handitika ndichakira aroorwa uto ina handina kumushanda zvigarira mutauni
Handika. Ndoda mombe ndoida ndoisei ndoidi ndinokantarisa inikola ndinoreverera mombe. Let's be practical. Antika ndoide mundoti ndipe mombe. Mwana oto nene vanhu vakutoti let's say arogwa kuno ku UK unoti na mombe shiyana yekuzopaka pana apa mombe. Kola inotoreverera mombe handizorerwa chikuti yameno mombe yoyo. Come on. Smelling mombe yeUmai inomirira kuti chii? Imi nashakira nditi. Pakati imimi mune mudzimu yenyu baba Shakira vane mudzimu yavo. Imimi muno protecta Shakira. Ndosva ndinzi munhu akanzi akasirwa namai vanhu vanogorosa mhepo dzese. Imimi mune mudzimu inorwira Shakira. Animozviona. Yekuti inoprotecta inini. Hanzi munhu kana ane mudzimu kwamai vake inovharidzira zvakawanda kumwana. So panobviswa mombe yeUmai iyaya munenge mashuda mwana wenyu kubvira kumidzimu yenyu yese inoenda kunovharidzira mwana wenyu kuti mhepo dzinosandziwa vaya nevapenyu ndozvinhu zvinotaurwa kuti mhepo dzinoiswa nevanhu vaya dzinovharidzira mwana wenyu imini kubvira kumisha yenyu kana kuti midzimu yenyu. So ndozvachinzi haidi mari pamunobvisa mombe imini vanotonzi kana kuti midzimu yeye kwamamoyo mwana abvisirwa mikineyo ngaichichengetawo mhuri yake yakabara. Shuwa zvesisimeni. So zvosaka imimi mukapiwa mari hamuna kuprotecta Shakira ari mukuzviona. So imimi but all right, on a serious note, mwana arorwa nemurungu. Arorwa nemurungu kune vana vakakurira kuno ku UK vakazvarwa kuno ku UK. Vabereki vavo vakazvarwa futi kuno ku UK vakurira kuno kumba vazvara vana vavo futi vakurira kunoku. Saka murungu abva kutouya necow. A cow to UK ipacha. But tisimeri tingaseke zveduka but kudhaya ndinaye kuti titi mazuva ano zvinhu zvaakuchinja but kudhara zvaitonzi kana tipendi isusu marondera ndozvazvinotoitwa shuwa kuti ichitouya mombe yeUmai iyaya inotodeketererwa zvichinzi munhu anoprotectwa nemudzimu wekwamai vake. Ukanzi ukasangana iwewe nematambudziko akanyanyika mulife mako unonzi wakaenda here munobvisa mombe yeUmai baba vako vakabvisa here mombe yeUmai kozi kazhinji mombe inovharidzira mhepo kuti mhepo kazhinji usasangana nematambudziko ndozvatinobhiliva isusu kwedu kumaronda. Makabvisirwa mombe dzemadzimai dzenhikiki dzemadzimombe dzeUmai dzamukutaura idzi hamuna matambudziko eni. Anouyazve but anozoenda mamwe aya. Ini hakutara chokwadi guys ayo akana guys miswaize yenyu guys ini kana mwana ndipe yenyu mari guys give me money not cow give me a car not a cow because I don't know what to take the cow to. Jimbo ndipewo kaka Murundi yani guys kuti taurewo mbichana. Murundirwa. Okay, I just wanted to say kuti pamombe yeUmai whether we like it or not tingaita zvedu nharo tichiti chachi zvino chachirungu chachi but chachirungu asi chirungu chacho tiri kuchirarama still tiri vanhu vatema tinewo zvedu isusu zvakweduwo kumusha kwedu kwatinobva kunoti tinodaidzira zvazvinodaidzira whether we like it or not. Mombe yeUmai is either kana musingadeni kuti bviswe iri mombe muchigara kuno kutaundi musina matanga beta muregedze garai maregedza nokuti nyange mukapuwa mari yachoni nemutoo upi nyange mukapuwa 10,000 still it will not work. Inonetsa mombe yeUmai inotoda kuenda iri mombe ini ndatomboriwo nenharo dzimwe dzisingaiti nyaya idzodzo ndokuti sisati zvizive hazvina kupasanisa. My own mom vakapiwa mari ndosaka ndiri kuti maybe zvinosiyana nenzvimbo. My own mom goti mani.
sisimeli kuti chete munenge musingazivi kuti zvimwe zvinhu zvinenge zvichitoitikawo muupenyu hwako munhu zviri kukonzereswa neiyi inonetsera chero vana venyu vamakazvara imi vanosara vachineswa mafa mabhonzo vazukuru venyu inobuda mombe yeumai ndosapo muchinzwa kuti zvichonzi chero iwo yakubviswa usatombvise kana peni rako pamari iyoyo murume wako ndiye anofanira kubvisa ende haingoendi iri mombe inoenda iri mombe yeumai inonzi mombe yechikadzi amenoti inonzi chiine chishona ende inofanira kutanga yazozvara kosara mhuru then kana imwe ichizoda kuitengesa kana kuga mheno zviri kwamuri but inotoenda ichinzi imombe hadzi inonobereka ende haingoendi futi iri mombe kunobviswa nembudzi yemunongedzo hanzi unongedzo wekuti iyo ndio mombe yatakupa yeumai amene zvinenge zvichibva kusaidi kwevarume venyu handitika but mombe yeumai inotodiwa inokonzeresa maproblems kuda zvedu kuzvibvuma kana kuzviramba chivanhu chiriko ende ndezvekweduwo isi zvemagazinza amini zvechivanhu chedu vanhu vatema vekuzimbabwe vazhinji vanotambura kuti chero even kutoti inini ndibvisirwe zvinenge singafanira kutoti murume wangu andibvisire inini mombe yeumai amai vake kana vasati vabvisirwa nababa vavo ende zvinozonetsa futi vana nokuti ndo vachazotenga mombe iyoyo vobvisira chibaba vavo madha inini mitswa ipapo madha mirai munzwe chivanhu chiriko sekutaura kwenina ende I think zvongobhilivha nezvinhu zvanoda kubhilivha pakati poupenyu hwako ini handimaona because mirai madha mirai say reality pano madha reality of life handika izva tiri kurarama isusu right now handika kana zvakararamwa zvikuramwa nevamwe kumashure kune zvamukurarama inini right now handika who doesn't have my problems pano pasi anoti aura kuna vanhu vakabvitirwa idzo mombe idzodzi mombe dzikaurawa akuwira namaproblems nhasi mwana anochengetwa vedweka vana vanongoiswa muna mwari vakumana munachengetwa namwari munhu kana ndatokasha kuda kuomesera vana muchitaura zvemombe kuomesera vategurusira vana nenyaya dzemombe idzi kana musingaiti mombe yomaigara imatoregedza zvenyu kuibvisa because isi unyange mungati ndipe mari hazvina zvinenge zvashanda pachivanhu ndikutokutaurirai whether you like it or not it is there zvakangofanana nokunamata kuriko ende kune zvako zvinonzi izvi hakutofanira kuzviita tinogona kuuya nemadefensive statements kuti hazviite ndokuti zvakazoda ndikokuudzai point yokunoti asi vataura but simel it will not work it is what it is yes imi michitongomirai naizvo zvokuti regai zvenyu kutoti zviitwe because you don't believe in that and you don't want it mozvisiya then I view mombe idzi as token of appreciation and what amen gaititedzidzidze ini hangu ene hamusi kuzombofamba kandichinja moyo ipapo taura henyu mwadzidze ndosanzvanototaura kuti it's true tongarai makangodero because kana musingazvinzwisisi zvisiyei izvo zvichazoitikawo since mataura kuti mimi don't believe in that hazvinei hangu mota ini panyaya yemombe ndoda zvangu mota aiwa ingoti nditengere mota mukwasha mosiyana nokuti mombe yeumai nokuti iyo mati hamuzvizivi ende hamunei nazvo ende hazvina zvazvinokuitai mukwasha kune mombe inonzwai mombe yechimai inobvisa aiwa mogonoinoitira chimombe yeumai yacho ni mamba because you cannot replace it with anything ndiri kumbona vakadzi varungu vanoda kukwira panapa nhasi tinohwiririra pane vakadzi varungu vanoda kukwira yaipisa nezuro kutiktok I'm adding you sisi bands I'm going to add you hold on there right taura Hi, how are you? Good. Ndokumbiroka kungotaura ndidzike zvangu. Taura kokoli. Alright. Ini zvandachida kutaura sisimeri zvakafanana kuti ini handiti. Mama wangu vaigara vachifona vachinditi murume wako ngandibvisire mombe yeumai murume wako ngandibvisire mombe yeumai. Ndakati hawo alright. Ndobva taunganidza mari isusu ini nemurume wangu. Ndobva tatumira mari iyayi. Bati mama havana kutenga mombe. Vakatora mari yandakavatumira inini kuti vatenge mombe yavo yeumai. Vanororesa hanzvadzi yangu inini. Handi mukupanzwisisa? Pandakazoudza ana sekuru wangu kuti ndakatumira mama mari vachinotenga mombe yeumai. But mombe yacho havana kutenga vakati ndichazotenga vakazotsvaga mari vachizotenga. Ana sekuru wangu vakandoudza kuti hapana zvawaita. Hapana zvawatoita. Mombe yeumai yofanira kutoibvisa ende mama wako ifanira kutotenga mombe wotideedza isusu sana sekuru kana baba vavo. Ita chiwanhu chedu chatinoita kana tita chiwanhu chedu chatinoita ndopatinoverenga kuti wabvisa mombe yeumai. Saka sofa hapana chavapita sei chawaita. Ende mombe yeumai inini in my belief it's not like murume anenge achikubvisira as a appreciation. Hameno belief inosiyana. Mombe appreciation tinoziva ndeyechimanda
kunoita zvechimanda. Mombe yechimanda iyai ndo inobviswa appreciation inobviswa nemurume wako achibvisa achiti ndakakuona uri mhandara, inonzi yechimanda. But yeumai it's a must because midzimu yanamai wedu isusu tobhiliva kuti ndo inotichengeta. Imimi sisimezi mukaudza mukwasha wenyu kuti panhau pamombe yeumai ndiri kuda mota, hazvisitori izvo zvachose. Mombe yeumai inofanira kuenda iri mombe inotsika. Ende inini ndakatoita mistake, mari taifanira kuitumira maybe kana ana sekuru maybe ndo vaifanira kuzonotenga chimombe ndoitwa chiwano chacho, but isusu takaita mistake yekuti takaisa mari paakaunti yamai. Then ibva yangosanganawo nekuti hanzvadzi yangu yakabva yatizirwa mari iya yanga ndatumira ichiti ndeyemombe ndo yakatorwa futi chinorora hanzvadzi. Saka handisi kumbona kuti hapana zvandakaita futi. Saka mombe yeumai handisakatobvisa, ichiri kutodiwa ende ana sekuru vanenge vachitoida mombe iyoyo. Ndozvandachida kutaura. Okay. Alright, aiwa tiri kudzidza. Right, vapinda vakoma wangu hello mapinda. Ndeipi maine. Muchiri kuti sei? Long time. Ehe. Aiwa ndinoda hangu ngobvunza because inini ndakafa nemi, but I just want to ask one question. Kuti zvino mhuri zhinji dzave kudiaspora dziri kuAmerica dziri kuJapani kwazvarwa vana makaradhi akawandisa, kwazvarwa mwana vamachinese. Saka mombe yeumai ichaita sei? Muri kuvhunza mukaradhi anogara kuCroydon kuti iwe toda mombe yeumai. Munofunga kuti anopindura kuti kudi inangu ndangoti ndibvunze because it's a very interesting topic which I don't understand, but ndanzwa vanhu maviews avo. Ndokumbirawo vari kudiaspora kunyanya vari kudiaspora because kuZimbabwe vapindurewo. Thank you hazvina kubva kwaitisa zvinobva kwandiri, zvobva kune umwe mukadziwo atokura ari kushiyawo the same sentiments zvandiri kutaurawo inini. Saka tikuona kuti mwene wane mufungo nemutauro wake regai tinzwe vamwe. Team diaspora, come and tell us muri kuzvifambisa sei? Vatove nevakwasha chaivo chaivo makaradhi varungu wokuti anoda mukadzi wake but zvauri kumuudza haasi kuzvinzwisisa. Imi makarorwa nemurungu vokola, imi makarorwa nemurungu maka hamuna kuendesa remombe yeumai. Ndanga ndisingade kupinda ipapo maini because ndozove biased. Ini ndoda kuvhunza handina ini ndakaendesa iri mari because kwedu tiri maKristu. Saka zvinhu zvizhinji kubva ini ndiri 4th generation yechiKristu. Saka isu nasekuru vangu vakakolonizwa kudhara. Saka we don't really understand. Ndosaka ndabvunza hangu ndakuvhunzira with modernity because kwatove nevakwasha chaivo vakazvarirwa muno vari vazukuru vangu inini. Muzukuru wangu inini akunorora asi ari kuroora muZimbabwe, kana kuti muzukuru waSmith ari kuroora muZimbabwe. How are you going to deal with that? Because mwana uyu haatombozvinzwisisi zvamuri kutaura ende zvemari haazvinzwisisi. Kune vamwe vanonzwisisa, don't get me wrong, but kune vasinganzwisisi muchavaita sei? Thank you, that was my question. Kwanza ive team diaspora chinobvisa cash noti mombe. Ndo zvandiri kutaura pano zviri kurambwa kunzi kwanzi hazvishandi zvemari. Ndo zvandiri kutaura ini kuti zviri kumbozvifambisa seiko. Saka inini kaameno right, kona itinzwe gaiti nyaya yakora muto ina ndisiri kufunga kugara pana pashangu yakadiba because ndinachifanga kuzotanga live yangu na4 handimaona. Asi ona imandigarisa pano. Saka chitaura itinzwe. Taura itinzwe. Maswera sei? Itaswera maswera sei kola? Naswera inini hangu ndirive kuBait Bridge apa. Team Bait Bridge. Vavenda. kuBait Bridge so chakanakira manje culture yedu, we don't care, we just do everything that we want. I don't think culture yakanyanya kuva tricky semashona. But remember, culture is culture. You know, it's also ati believe. Inini kana zvengozi kunzi kune ngozi inobuda ichitaura pamunhu akaurayiwa kwatiri kuchivenda hatitozivi chinhu chinonzi ngozi. So we don't believe nokuti hatizvizivi handiti. So apa kana imimi musingabhilive zvichivanhu, vamwe vanhu vanotobhiliva, ende kana zvikanzi mombe yeumai ikaita sei zvinonzi zvinoita so zvinotoitika nokuti iculture yavo, ibelief yavo. But it's so sticky and hazviexist, hatitozvizivi.
Nongofanana kwatiri unoibvisa mombe yomai hauibvisi hatikambozivi and they don't force nezviya zvekunzi kuchishona munhu anofa zvonzi vanenge vachiti kana usina kubvisa pfuma unobva waita zviya zvekuti unoroora munhu asati avigwa chichi kumavhenda hatizvizive. So zvimwe zvinhu zvinongodawo kuti vanhu vanobhilivha chivanhu and they are going deeper into chivanhu. Isusu takubhilivha zvechimodern nezvechechi tiri kutoti hazvitorina basa, but munhu anoita ukatodhibheta nemunhu anoita zvechivanhu ka iwe uchiita zvechimodern nezvechechi munotokonana chaizvo nokuti they really believe into chivanhu ichocho. Like imi muchitaura kuti hapana munhu angandichinji handiti, and for sure hamutochinjike nokuti hamubhilivhe kwazviri, but ivo vanenge vachibhilivha kwazviri vanhu avo ka hapana zvamungavaita sisimeli. Imi munotowanza kuti vanhu havari kurasika, but ivo vanenge vachitoti ndo zvinotoitwa chivanhu chekwedu. Right. Pakaipa guys. Right, vebheti bridge vataura kola vamwe wapinda taurai tinzwe muri vepi? Ismail muri sei? Muche kuri sei? Uripo. Inda achida kungopindura hangu avo vatizvoni vari kunze uku kwazvarwa makaladhi kwazozvarwa machaina. Inda achida kungoti kweiva vari ikoko vazvara namakaladhi nemachaina vadii kuchingoita zvinongoitwa ikoko zvemaring izvi zvisiri zvekubvisa mari. Handiti kunongoitwa maengagement ring wotongochata. Ka voregedza kupiwa mari yeroora vongosiya vana vongozvichatira zvotopera zvakadaro. Hando zvinoita varungu. Kola waita hako ndandine kumwe kwandandinofanira kugadzirira muchato, asi munhu uyu azonditi hatichaiti. Vana varikuda kunoroora kumusha muna November. Vana baba vari kuti no, November harooreki and zvatonetsa, saka vana vati aiwa, saka takukutengerai matiketi muye kuno uko, nekuti imimi kana mati November isusu every month is okay. Hani muri kuona vana vekuZimbabwe asi vave nemindset yachinja. They don't believe kuti kuna December kunoita handizoti mwedzi wechi, but I think asi vanobhilivha nezveroora. Kuvarungu hakuna roora ka. aiwa varikuda kungobatanidza vachiita muchato. Do you know kuti everyone now anoita muchato zvakasiyana, saka handiziva hangu kuti vangu vachida kuita muchato werudzi but its white wedding. Isusu kumuchato tiri kuita roora day, vanoita roora day rakanga risiko. But the point I'm trying to bring up is tasanganisa pfungwa mbiri. Vana vari kuti November doesn't matter, as we believe in the wedding. Saka ndofunga ndo nyika yatakurarama. Imi tinogona kubhilivha chivanhu tese, asi ndine zvimwe zvinhu zvandisingabhilivhi. Do you understand? Okay. Vana vanobhilivha nemuchato asi havasi kubhilivha kuti November kumusha hatifanirwi kuroora, hatirovi makuva, hatiite sei. Saka I think it's just the mindset yaakunyanya kunetsa mazuva ano. Ndo papaine question yangu. Okay, handati sezvoka vachida kuita zvechirungu zveikoko vongosiyana nezveroora, vongoita muchato chete sezvinongoita varungu zviya zvekungotengerana maengagement ring vobva vachata pasina mari yeroora. Naimi hatisi pfungwa dzedu dzakakolonizwa here kuti kwaheyo kaDecember November hachatiswi munhu kana kuti haroorwi munhu hadai. Hakuna anondichatisa vanhu ndinoroora November. Hakuna. Hakutorina, chitori chivanhu chedu ichocho, hakusi kukolonizwa, chivanhu chedu, asi ungoti isusu ndisita kuda kuchirasa. Chimuresi mai yangu akafa kudhara sere karesa kare chaiko. Ende ivo mai vavo vanga vafawo futi kare kwakutodaro. Saka I don't understand now. Yeah, I don't understand. Ini ndinoona kuti zveculture izvei zvishona zvichingojvanyirira vanhu chete guys. Uye ngoda kudzvanyirirwa yedeyo. Amen. Ndatenda hangu ndakuburuka. Alright, wakoma, thank you very much. Hanzi kana mine nharo aiwa takatoona tichagupa makupi akuchina hakungu kuti tichapama asi I would have loved to see kuti chichaitika. Ndaida ngozotesta ndione kuti chii chinoitika. Ndimbotesta tione kuti November uyo munoti harogwi munhu chii chinoitika.
timbozviona. Kungotesta zvangu ngoona kuti November uchona rai kana tichizorambana tongona tazorambana zvakonzeredzwa naNovember here. Hanzi ndakatizira November ndikatosvika 17 years ndiri mumba muna November imomo moshu. Hanzi ndakarogwa muna November imomo ndatove ne 17 years ndiri mumba. I just believe it's zvinonga ne belief in. Tara chokwadi chaka just tara chokwadi ka I just believe zvinonga ne belief in. Mother, some of the problems, there are some problems. Muna problems. That's my question. Ipapo, no zeuta muna problems. Tutangira ipapo. All right. Hello, Kola. Kola, hello. Hello. Yes, Kola. Hello. Yes, Kola. Ndikuda kutaura nezvakamuchitaura zvaNovember. Ndine relative yaida kutochata muna November last year outside. Visa rake rakatoramba rakatozobuda after muna December. Saka visa rakatoratidza kubuda because chivani. I think so, because vakazotakazofunga kuti chivani because aitori kukata nemurungu, but zvese zvairamba zvaingoitika zvinhu zvacho it was just complicated. Kana kwakune congestion kumavisa kwakune mapassports akawanda zvakazobuda after December. We even applied before him. After him, and his visa rakaramba. I don't know. A lot of things are happening. Hanzi ndatya kudzinonyepa vanhu vari kurova November. Fona Flora mune munhu ari kuzvimiririra. Mune munhu ari kuzvimiririra ndivenwe nezvaanobhiliva. Aisi nyaya yekutarisana pasi kana kuti musakwidze nyima emotions enyu guys. Mwene mwari ngomira zvaanobhiliva. Ini hangu handiswera zvakanyanya kukocha zvotoda ndzi kana toomesera vanhu kwa hate bei mombe yehumai, mombe yehumai. Kwandiri handiswera zvakanyanya kukocha. Handisi ndini munhu wachona here, asi ndini mai wachona here. Saka ndazomukira munhu ndafa ndichitaura ndiri mupenyu kuti handidi. Ndozomukira mwana wacho ndafa. Hazviko guys kutaura chokwadi. Ini hangu ndakazvimirira hangu, ini ndakazvimirira. Because it's me. Handinzi ndomukangodzi yacho. Handinzi ndozonzi mai vanzomukangodzi ndini. Ine ndiri kuti handimuki. Handisi kuda handimuki. Saka panozodii. Amen. Handizivi. Right, hanzi Edna unatafadzwa. Mina ndishoya ku Edna tafadzwa. Guys, musakwidze nyima Timbers guys. Tikungonakigwa nditi. Tikungoita discussion tichingofarawo tichingonakirwawo. Tichingoonawo fungwa vanhu vane zvakasiyana guys. Mumwe mane mufungo wake. Handimaona nemaonero ake. Ngatingoita engagement yedu zvakanaka pasina kukwira. Mai vangu vanenge vakutotsamwa. Madha vangu vanenge vakuda kutotsamwa zvokuda kutorovana nevanhu dzekuti muri kuti kudii. Hello Kola. Yes Kola, zviri sei? Isusu kumandevele I don't know kana zviriko. Ndevele sei? Kumashonaly. Kundevele hakuna even zvinhu zvakunzi ngozi hazviko. Tinoziva kwedu kwaira vanhu but nanhasi vanongombamba flourishing hazviko. Vanongofamba hazviko kwedu. Even izvo zvokunzi mombe umai ameno paroro kuti ariko but hazviko. Nongorora izvo zvishoma zvaunongoinazvo. Togara tichinetsana nemurume wangu kuti mitemo yenyu kumashonaly mozoinyanyawo unoomesa zvinhu unoomesa saka anoinoba mandevele kana ariso watibatsire but kwedu hazviko zvese zvakutaura. Haridzi. Thank you very much Kola. Thank you nemuono wenyu. Thank you. Right. Kola vanakwidza rambai makadaro. Ndimbotanga vari kufona vatimbuzo vari kufona ava. Hello Kola vari kufona? Alright, what drop. Vari pafo chisaura yenyu. Kola vakwira taura yenyu. Sharon, manje dzangu iri reworks manje dzangu akadzikora atori masalad ekupedzisira. Manje dzangu noti tutori reworks manje. Kumba kwadi iri dzangu hakuna zvokuti mombechi, hakuna izvozvo. Isi tongorana nozviraramira kamwe life muso nehanzva dzangu vatori reworks manje vadarika ini vavo. Saka zvozvodi. That's my question. Sharon. Hello Kola taura yenyu. Mati mimi amumuke kana mafa ndini mine muri pamwe penyu, but do you know that even kuti kana mafa munogona kumukira vana venyu nyange musingazvidi asi munofa because munenge munhu Kola munenge munhu ega amuki kune vanhu vakafa hobhoko vakabata kwa kuna munhu akambomukira
Mary, munhu akafa hausina kukama naye anogona kutokupandukirai but mimi moti amai vedu but tichiraitira kuti zvakati kana munhu afa madambura bhoni Pola kana mamutsa munhu hachazivi kana munhu afa anenge asingazivi mamumutsa imini kwete kuti ega anongomuka kuti ndakumukira vana vangu hazviko kola ipapamiswai kola hazviko munenge mamumutsa munenge maenda kumumutsa Sisimeli zvinonzi zvinonzi kana munhu afa handiti anonosangana nemadzitateguru ake akafa kare handiti zvinonzi mira wati zvinonzi handika iwe nani hatina kumbofa iwe neni saka taura kuti hasiuzivi kuti hatina kumbofa iwe neni hatizvizivi taura tiwe taura. So for the sake yevana inemisismere for the sake yana Shakira kuti vazoramba upenyu hwamuri right munongoita chivana makona chief mtasa vatiti zvonizvo tatomuna November matara achaitwa October zvoreva kuti kune zvazvakakoshera zvekuti nangu handikunosara kuda kuti chii but angokura zviri konzi November hatiziriwe haroorwe hachatiswe ndo zvatakangokura zviripo so isusu tiri vanhu handisi vatema tinobhiliva kuti zvinhu izvozvo zvine zvazvaishanda kare so hataizozvibvutsa nekuti zvonizvo takune dzimwe nyika sisimeri handiti so for the sake yevana vedu vatakazvara kandi for the sake yekuti isusu upenyu hwedu zovera tinongoteedzera kunyange tisingazivi kuti zvinhu zvairevei kandi zvine zvazvinoita seupenyu hwedu tinongoteedzera wakutaura manje kuti tikungotevedzera wagona manje takungotevedzera nokuti takangovhudzwa kunzi takura zvichingonzi wataura kuti takura zvichingonzi saka takungotevedzerawo but really tichida kuita pfungwa dzedu tisingadi kuteedzera takazvimirira isusu handikaona what do you think will happen if I say me I don't want ende ndikafa musandimutse donti tichiudze mushonga kuti mundimutse because munhu akafa afa atoenda azivi chinhu handimona atongoveira mheno handikazviona what do you think will happen kune munhu anenge afa ataura kuti nangu handisi kuda what do you think will happen pasina zvotwa kutevedzera kana zvatakaudzwa what do you think will happen zvabva pasi pemwoyo wenyu mira vari pafoni vapindure pindurai kola tirange tiri zvatiri isu because tarisai kuti varombo havabhilivi zvisezvo but vanorarama life kusvika kuma-90 vagosiya generational wealth kusina kana kiti kana mbwa kana chii chakaenda kuvabereki inini I think kuti iwe mai kana ugara pachitaura uri upenyu shoko ramwari rinoti chavataura nemuromo wako handiti uchoiti pane ukakesa vana vako kuti ukasandipa mombe yangu unoita mupenyu mazoenda manje mazofa mashoko enyu akasiya mataura muri pasi pano musati maindwa handiti utiripo ndo makesa munenge mapronounce over your kids life inini kuti kuno kuaustralia kunoka inini mai vangu vaitaura the same thing baba venyu havana kuendesa mombe yangu yo mai mese muchafa musina vana manje mai vangu because mombe haina kuenda kuna mbuya handiti ndipandinobvunza ndikati nai mama handodzi dzenyu nevanun'una venyu vese marombe mombe yangu yakaenda wani asina mhadza dzenyu marombe good question yeah one out of seven one akauya kuno kuaustralia I'm trying to edge you guys to kutoramba yadonedza vanhu vanga varapa mombe yangu yakaenda saka inekuti kuti zvaunongotaura nemuromo wako uchitaura over your kids life ndo zvinosara zvipitika weda takumutsa watina kukumutsa zvamashoko ako akataura pano ndo anosara chiri zvidepende zvezvaunoda kutenda iwewe bcause kana tiri makristu handiti anotonga ndimwari anopa vana ndimwari anopa ukuru ndimwari kwete kuti kwanzi nekuti handina kuendesa mombe saka ndichafa ndirombe sezvamataura izvozvo asi vada kukudzikwa nauye pano sitaure hakuna ida pane ari kufirwa izvozvi pane ane mwana ari kurwara pane vane kensa mumwe exactly dzakaenda hobo kuda kwaka kunoenda wani kwakanoenda hobo saka ndo vari kundinetsa ipapo handiona vamwe vakaendesa mombe dzeumai dzasiya vana vava vana vana nanhasi havana vana nanhasi asi mombe dzeumai dzakainda vamwe havana kuroorwa asi mombe dzeumai dzakainda umwe haana kuindidzwa mombe yeumai agere mumba make agere laji ari kudya rifa agere zvokuti saka inini kuzviramba zvinhu izvi confusion chaiyo
vakati mwanza ndini imari takaendesa vakatora mari yavo vakatenga stove. Ndi mombe ndinoda kutenga stove yangu nefridge vakatenga. Saka zvoreva here kuti pavachafa isese vandotambura ndarombe kuti ndo zviri kutaurwa hanzi hamuna zvamunenge makaita pamuchafa kwai muchapangwa kuti kunofa kutoenda mombe inotsika kwai nembudzi kwai asi ava ndava zvifariro vangu vati isaidhiri kumarondera ndo zvavanoita vatsigirana nekumarondera. Isi nyangoendeka kumasvingo indiri kumasvingo chekuziva kwangu handododaya ndandiri kuda kutozama kufambira sekuru wangu apa kungoti ndaita meseji ka munhu mukuru iyatika kawani dei vanga ri onelera kuvabvunza kuti imi sekuru pamakapiwa mombe yehumai gore riya ndichiri muduku ini ichinzi ndeyamai yangu mbuya vaikilema saka makapiwa mari kaimi saka muri kuti kudii ndandida kuzvinzwa ndekuchirugwi ndandida kuzviwira. Kuna izvozvo inoiti kuti zvinhu zvaunobhilivha iwo zvaunotaura nemuromo wako obva vana vako ndozvinosara zvichiitika. Kana muchitaura kuti mukasari pamombe yangu vana vachadai so vanosara vachiita varomo. Chokwadi. Kunoko varombo vanorarama sei? Ini nazvino straight almost 15 years. Vanhu vari kurarama ndakaona varombo vanosiya generational wealth. Isusu vanhu vatema tine unjire. Roro unenge uchida zvinhu 30,000 clients pay 30,000. Instead yekuti utore mari iyo nokureinvesta vana vako vana kuti sangaipei. Kutoda unjire kuda kutokorera ipapo. Kuguta kuda kupamba vanhu. Then we wonder why we are not going anywhere as of Africans. Because tine unjire. Wakuda kutomuumwa mukosha kuti hanzi mombe uyai dzese dziri 10 dzinotsika. But iwo onana nakisi wakaendesa kwatezvo. Right. Thank you very much, Kola. I agree with you. Inini hangu ndakazvimirira semusadunga munhu sameli. I agree with you 1000%. Thank you very much, Kola. Rikati mbonzwa vamwe. Right. Inini ndakola so. Kola wakura pa Facebook edo. Sisimele muri ndadzoka futi. Ndoka yenyu 100 it's fine. Izvi zvezveningi zvirikutaura zvemaculture zvinosiyana vedwei nemabeliefs evanhu. Inini pandakaroorwa ininika ndakaroorwa netimu rusapi. Timu rusapi ndokwandakazozvinzwirawo zvekuti kwai munhu haaroorwi muna November. Kwedu kuchiredzi because ndikuremember ndakaita zvekutizira handiti muna October. Saka murume ndokubva aunganidza mari kwakuchiisa date iye ega murume wangu ndiye anga asingazviziva hama dzake dzichizviziva. Ndokubva aisa date remusi wa1 November kuti tiri kuenda kupi kunenge kumusha kundoroorwa. Hama dzake vakamustopa vakati wakambozvionepe zvekuti kwamukadzi anoroorwa muna November musi kuzogara mese mukadzi uyo azorora kuti haasi kuzogara. Ndo zvakavastopa apa vanga atotumira tsamba kuhama dzangu kuti tiri kuuya musi wakati. Kwedu nekuda kwokuti havazvizivi zvikadzi takamirira zvikazonzi takumbira kuti November upere because kwedu munhu haaroorwi muna November. Kwedu nekusazvise zvikanzi isusu hatizvizivi zvamaita zvekuti padheti rekuti munouya musi wa1 November mukasazouya maakuchizoripa. For sure ndo zvakaitika vakati mimirirai November apere and then kana mauyawo kwedu vonesiwo munoripa because kwedu mutemo wedu unoti mukatipa dheti mukamopedza mojamba matipusisa. Ndo zvakazotoitika vakazotopedzera vakwasha vadini varipa. Because handizozivi kusiyana kwezvunhu kwedu ndakatotanga kutozvinzwira kuno because ndakaroorwa netimu rusapi. Saka zvava zvisingabviri kuti hama dzangu vastope vekwarusapi zvavanozivawo. Avo votiwo achisati kustope zveculture yenyu itai zveculture chenyu asi kana mouyawo kuno kumundoitawo futi zvekuno kwedu. Handizozivi kuda kusiyana nekuti inini vangu vabereki vanoshandisa chindevele too much because takakuzogara haidi kucheredza atimunoona. Saka izvozvo zvekuti kwai zvakangofanana nezvia zvekuti kwai munhu akafa unomuroora kana wanga wagara usina kumuroora. Iyo zvindiri kugara kuno kuSouth Africa nditi mandevere ari kuno kuSouth Africa nokudza kuti inini munhu mushona handiroori because ukamuroora ukasapedza kuroora unomuroora ari chituna. Handimungozviona kuti zvinhu zvinosiyana. Kwedu kuchiredzi vanhu vakangosanganisangana maculture because remember kuchiredzi ndiko kusedre kuchipinge kune uroi too much kune vanhu vanoshandisa zvechiculture too much but zvekuroora muna November zvekuti kwai munhu akafa unomuroora afa havazvizivi. Havazviiti takatongozozvionawo nemamwewo mari chikarangawo vakazouya vakaroorwa medu muno mumachiredzi tikazoona kuti kwavo ndo zvavanoita pafowa vasina kuroorwa. Takazoona mombe dzakubudiswa chirooreswa munhu adini atofa ndopatakatozvizivirawo asisi kwedu takanga tisingazvizivi. Saka zvinhu zvinosiyana zvichienderana nemabeliefs yenyu nevanonyanya kushandisa culture nechivanhu too much nevane chikristu. Saka isusu tikangosangana kuti mandevere hazviiti ndogozoti chikristu special masavadha aiwai handisatauri zvakawanda ndozvandandichida kutaura asi timu rusape vanozviita ndakatozvinzwirawo pandaka ndokwandakatoroorwa izvozvo.
Right. Thank you very much, Kola. Thank you, Nemono. When you guys tell chocolate culture edu tara chocolate takungorama pa special day evan wakdara. Ini ndo ndoto nakazvimirira, but I'm not saying do not follow culture. Handimona. I am not saying do not follow culture, guys. Umwe nomwe ngaite zvinomitira. Asi vanhu vakutokurama pa space zvinhu zvana zvakare. Zvakaita nasekuru ndingatongorama chingonzi kwa culture. Iri game rakudyirana, game raundyire. Handimona. Right. Uye zvokabvunza kuti mombe yeumai kunonzi kunoti vari kutuda mari unodaidzwa zvinzi mombe yeumai kunzi tiri kuda $600 mombe ndira 300 andimaona vamwe vakabvisirwa mombe dzeumai idzi asi vari kuda shugwa daily mudzimba muna varume asi mombe dzeumai dzakainda wakabvisirwa mombe yeumai asi daily uri kuchema everyday achingovata wari kumaposteri kwatsvaka mwana asi mombe dzeumai dzakaperera umwe akabvisirwa mombe dzeumai dzidzidzi asi watambura vedu vebhutsu ari kufamba asina kana bhutsu ekupfeka kana basa hariwanikwi asi mombe yeumai iripo anga yakabviswa andimaona chaunobhilivha iwewe chinhu chaunobhilivha iwewe ndo chaunorarama guys ndo chokwadi you live what you believe andimaona ukabhilivha kuti izvi zvinhu ichi kwandiri hazvibati hazvidai inini ndira kumbokuudzai let me go back to me ndimbokuudzai about me handika asi handisi kuti musandimutevedzere please umwe nemwe nezvekwavo nezvamunoda nezvinokuitirai ndakuudzai ndakafigwa nevabereki at a very tender age handika I remember I was 21 pakukura kwese kusvika pandasvika pane chembere kudai so pane zvinhu zvakawanda zvainzi yei chivanhu guys zvatisina kuita ini pano simply because kwakusisina kana munhu tanga tangozvidza kuti you know what isi takutongorarama muraramiro watiri kutongoita zvakawanda izvika hatisina vabereki vanotiprotect hatizvikwanisi. I took the last way ndakataurwa namai vangu vari musi wakafa vari muhospital. My mother said to me ndakuudzai ene ndiri kutokuudzai ndiri kudzokuridza futi nhasi. My mom said to me kubva nhasi ndini ndanga ndiri kuenga ichikubvumbatirai hamusisina mahanhiyo dziri vulnerable musatsvage zvinhu zvamusingakwanisi namatai mutsvage Mwari garai muri muna Mwari musiyane nezvakawanda zvamusingazivi because muchazvimutsira zvamusagomupedza mangwana chingorarama ilife yenyu muchingorarama muchingoenda Mwari ndiye muchengeredzi wenyu. From that day I took that to my younger siblings guys ndo mararamiro atinongoita. Hanzvadzi dzangu dzacho dzandoti vanzvadzi makadziona guys makadziona dzandoti hanzvadzi dzangu dzandoti vana baba vacho makavaona atoriwo zvavo masalala handimaona tiri kutongorarama tichitoenda vatokura tandokura handimaona tandochemberai handimazviona tiri kungorarama ndatoona muchako kwatakaenda kuna vana baba nana vanguruka vachitonetswa nezvinhu zvinonzi kwai ndozvichivanhu zvacho zvakazodai kwedu hazviko pamberi paMwari kudai ndotaura kudai pamberi paMwari kudai Mwari ndikanyepa vanopindura tiri kungorarama zvichingoenda saizvozvo tichingoshaya like munhu wese tichingowana like munhu wese problem ichingoyawo like munhu wese problem ichingoperawo like munhu wese asi ndikada kukuvhurirai mabhaibheri mudzimba dzana baba nkuru nanatete umu musiya wandaiudzwa tatukana paita kuzoudziwa unobata musoro kuti kubata musoro kudai mativana kusangana zvinhu zvose isi hatizvizivi kwedu hatina chatakambobata hatina patakambopinda tagara tangoti kutongorarama zvatiri kutongorarama izvozvi kutongorarama tichingoenda ambokudza ngati gaisi torarama semapenzi ndakambokuudzai mukaseka ndikati torarama semapenzi isu kungoinda hameno kungoti God will watch over me and it's happening. Hanimoda right todzokera kuculture mirai ndoda kumbofamba nemi guys todzokera kuculture kumasure zvinhu zvandoverengawo izvi nezvandinonzwa kudhara kwainzi mambo vakafa batai muterese hanzi yes now vanhu vakurasa chivanhu naimi mufunge aiwa Jessica hatimanikidzota zvatisingadi imi tai chivanhu chamunoda handika isusu tiregeite zvatiri kungoita handi nyika imbourawi nokuti kwai hakuna kuita chivanhu hakuna zvakadaro every nyika neimwe neimwe iva nezvavanoti zvekwavo hakuna vanozvitevedzera kune vasingazvitevedzeri right kudhara kwainzi kukafa mambo handika kwaiurawa vasikana mavhijini shona yenyu iyoyi ndoda kuudzai chivanhu chenyu handika but zvangu ndezvekuverenga hazvo handiti kwainzi mambo akafa kunotsvagwa vasikana mavhijini handiti anenge ari muarea ndiwo anotorwa onzi ngavanourawa konzi ngavaindi vanoita kwai pilo yamambo mutsamiri wamambo kutora vana vane upenyu manesi amangwana vourayiwa vonzi vari kuitwa mapilo
amambo because pava mambo iculture kwedu iko kuku iculture yenyu yoyi yatikutaura nezvayo mavhijini akapera kufa bvunzai vakare venyu ndira kuti muzi kuti mutembo wakaindepi nhasi muri kutadzisa ati bypass chivanhu zvakaindepi mazano sei vasingazvazviiti sei vasiri kuzviita sei kusi kutogwa mhandara dzenyu imi kuti dzinde kuniswa mutamiro wamambo vachiura vana vaitogwa vari mavhijini vari 3 kana 4 vonzi vakuita mapilo amambo mambo anenge azvifira achembera chachidhara vana vasikana vechidiki ma 12 13 14 15 years vonoitwa mapilo amambo kunourawa vana vari vapenyu kuti zvikuri kuvigwa mambo. Where did it go? Zvaiitwa kuZimbabwe. Where did it go? Zvakaindepi? Why are you not doing it today? Anti kune vakaya vakazvinoti this is nonsense, bullshit, evil. This is toxic. This is evil. Kuuraya munhu nekuti pafa mambo. Vakaya vakati hazviko. Vakazviramba. Vanhu vatanga kuona kuti zvichokwadi anoda kuendesa mwana wake ndiani kuti mwana wake anofa. Ndiani? Vanhu vakatanga kuramba. That is the culture. Yaitori culture yaitoitwa. Yaitori culture yaitoitika. Karika indanoverenga kamabhuku antienda kuzviona. Ivo zvauri kutaura unozviona here. Handiti kuti zvatoverenga zvaitwa. Inda kuhistory yedu. Go to our history and read. Go to our history and read. They will be buried alive. Yes, thank you, Barakas. They will be buried alive. Eventually they will die. Auntie. Eventually they will die. Vaitwa vari vapenyu kuti mutsamiro wapilo. Kanchiti yanga isiri culture chachiri chiko. Guys, musoda kujustifya. Antika don't justify because muda kuti pastor zvamuri kuda imini. Ngatingotaura nyaya sezvairi. Kanchiti yanga isiri culture yanga iri chi. Yanga iri chi. Kanchiti yanga isiri culture what do you mean? Yanga iri chi. What was it? Okay, it was not culture. What was it? What was it? What was it? What was it? Can you Yanga isiri, what was it? Can you Yanga isiri culture? What was it? Hantichi? Hantichi? Mastokoso. Mastokoso, imbondimirira ikoko wangu, chimbondimirira wangu ikoko. Don't ever say that to me. Mnina wangu, don't ever mention that rubbish to me. Don't ever, Mastokoso. Kuti inini ndine chivanhu choda kubatsira vanhu inini. Me, I save God. Me, I help people. I help people through the word of God. And remove that nonsense away from me, or my young sister. I don't want to hear that. I don't want to hear that. I don't want to hear that. Right, guys. Kuvanhu vanoita zvechivanhu. Kuvanhu vanoita zvechivanhu. Kune vanhu vanotambura. Zvekutambura zviya. Vachiita chivanhu kudaro. Hanimona. Hana chasingatevedzi. Asi life haina kumira mushe. Kuchikristu kune munhu anonamata siku nesikati. Achitsanya asi anotambura zvekutambura zviya. Hani muri kuona zviri kwese. Zviri kwese. Kuchivanhu kune munhu anotedza chivanhu zvekutodaro zviya. Nanhasi ari kungodzungaira. Handika hana mwana hana kurorwa. Asi anochidza zvekudaro chivanhu ichi. Kuchikristu kune munhu anonamata zvekunamata zviya achitaura nendimi chaipo achishimanda asi hana mwana hana kurorwa ari kungodzungaira. Zviri kwese. Guys, aya ndio anonzi izvo exactly babakazi. There is good and bad in everywhere. Guys, there is good and bad in everywhere. Izvo kuda kuvhundusigwa muchityiswa. Handika nevanhu vanenge vachikudzai kuti hanzi ukazodai ukazodini ukazotaita zvinozodai ndakubvunza ngati ndianiko asina maproblems tipei anoti nangu ari nani maproblems because munhu wese anoita maproblems mahombe nemadiki. Maproblems edu anongosangana kudai. Anongosangana kudai maproblems. Guys, munhu inini aundakazvimira anongoti ingorarama zvaunoda. Ine zvinoenderana newe, rarama zvinoenderana newe. Antika mombe dzeumai bvisai mombe dzeumai. Antika endesa mombe yeumai.
kana kwai kunodiwa mari jameni koko kwai vamwe pano right mirani bodhora yari kufona bata wakadaro iwe kwakwira halo kola ndiripo palife nyaya yamakutaura nenyaya yekuti like zvechinamato nezvechivanhu zvechivanhu maipiro azvo inini ndina maiguru vangu sisi vamai vangu ukavaona zvezvizvi vaita zvechivanhu zvaaitika isini taitofunga kuti zvinhu zviri right taitofunga kuti vari kutiselekta havadi kuti tibudirire because ivo vaikuitira vana vangu but right now zvakazobhekfire vaona zvakaita vana vangu sisimeni unotonzwa tsitsi kuti because vakakonzereswa namai vacho saka right now kuti vazotidzosera asi zvaakunetsa vana vavo vakoti mama ndimi makatiroya ofishimai time yavaita vaifunga kuti vari kuita zvinhu zviri right saka zvinhu zvechivanhu zvinonetsa zvitevedzere kufanira kuzviteedzera right mina ndimbopindura anonzi Eva Chipunza kwanzi sisimeli handiti kuenda kunogezawo madhoti kuUK kutambura here wangu iwe nhasi ukanzipinda muUK haupindi here ndoda kumbokubvunza kutanga ini kutambura ini shuwa hasani ndamagezi angu kozina ndigezi madhoti kana wangu asingazinda kuchikupindura handigezi madhoti asi kutambura ko iwewe ukanzi upinde muno mauye here hauye here ndiri kutambura ndisaka ndataura kuti munhu wese ari kutambura hakuna munhu asingatamburi munhu ari kuchikristu anotambura munhu ari kuchivanhu zviri kwese there is bad and good kwese handika bad and good zviri kwese even munhu ndatichero mapresident chaiwo pane panotosvika pakutotambura handitika kana nemaproblems akatosiyana kana pakudai izvi zvekuti madhota azopindawo kuUK iwo handisi kuziva kuti apa wazvipinza papi apa handisi kuti zvapinda papi apa zvemadhota ekuUK kutambura nokuti hakuna chanditamburi tatisese tinotambura wani wenza chikristoro chivanhu tinotambura iwe uri kuchivanhu hausi kutambura here ini ndiri kutambura ndiri kuchikristu ndiri kutosuka hangu raiti madhota acho ndiri kuno iwe uri madhumbe uri mumba hausi kutambura here uri kuita chivanhu hausi kuklina here mumba mevarungu pindura ifu hatina kufanana here saka kwese kune ivhu kune bhedhi kune gudhuka kwese handizvo ndiri kuzama kutaura kwese kune gudhu kune ivhu nokuti hakuna asina dambudziko right ende ubvise mentality iri musoro mako yekufunga kuti munhu wese akaenda kunoita chaari kuita ari kutambura ubvise mentality iyoyo kune vanhu vakaita zvakawanda reasons dzakawanda vakaita zvakawanda mukati meupenyu hwavo ufunge zvakawandisa mukati meupenyu hwavo inogona kudzoka kuafrica ndingagara ndikadla ndikararama ndichitoenda ufunge ifu zvokutodaro ndakagara ndichitokubatsira kuti newe ndiri kuafrica ikoko but kuuya kwandakaita kuno pane zvandakawira but ndo yanga iri nzira yacho iyoyo yekuya kwakusina imwe wei saka ndotongopinda nesystem iyoyo ubvise mentality iyoyo iri musoro mako right kola taurai mabhedhi atopinda apinda dodi kola taurai vamavoni vamavoni vadoni zvakaoma saka kugeza madhodhi nezvatanga tichitaura zveculture zvapindirana papi wabata vanhu vanogeza dhodhi riya manje fambai munhu isusu tinomageza madhodhi mopedza mobva mauya motudza masoap stories enyu tibatsirei tatambura tipewo madonations after wapedza kurinokora rinenge rakakura futi serokwe kana riri mukomodi rinenge rakadai kuita kunge chiroko rakaita black orinamura mukomodimvura asi kutongoziva mvura tobva toenda paroko pako ototaura nyaya otoseka otaandaendwa nepuu onorasa dhodhi ramuchemba oklina komodo ozorerapo obvaendaotora lanchi yako ogara hako odya uchiverenga mamessages abva kuvanhu vanenge vachiti tiri kukumbirawo $2 tiri kukumbirawo kutumirwa $5 $5 auri kutumirwa nemunhu ambopindwa neveti mukano musatore offense angotaurawo asi kutomboziva zvaari kutaura musatore offense iwo kana iwo zvatopukutwawo unomhiwayo unondotipao kunoku hazvitaugwi ari kutipa hasha isusu tiri kutobva kunorigeza izvezvi tichitorinakura ende pane vamwe vanenge vaita constipation kana anenge achiisa chigunwe
akatora katishonyika chigunwa achida kuti ribuda utopedzisira kumubatsira uchiisa roko muchidhonyora mese imomo matanyera muchitsvaga dhodhi rake opedza munhu uya uda kukudza tanzi uri kutambura uchigeza dhodhi saka ndatokanganwa zvandakwirira Ndazviziva kuti vari kuuya ndakamiwe hevha unotowiwa hazvitaugwi mievha izvozvo unoinochinja ikata yako iyi inochinja ikata yako izvozviani pane vanhu vese kutoita magatsi ekumira kuti hanzi uri kutambura uri kuuk uchigeza dhodhi. Do you know how much we get paid for washing madhodhi iwayo? Madhodhi iwayo ari kutotigarisa tichitoita life iri kutoendeka wani vabereki vedu achijava achiguta iwo uri paibhizi kuita keyboard warrior uchinyora zvemadhodhi because pfungwa dzako dzakazara madhodhi. Nonsense. Guys, muri kuya appreciation party. Nice. We have appreciation party ndapota hangu. Please show up. Muye. Mufare nesu. Next time if ukada problem uzota ubatsirwe neteam UK watoonekwa kuti apa unonyora zvinhu zvakadai uri munhu usiri ghost. Next time ukada problem usakuye pano because kunokonzi akati atimubatsiri nemari yedu yekusuka madhodhi. Hazvitaugwi izvi uri munhu. Later, my diaries. God bless you. Tokona moya kupati kwedu. And chimwe chinu, culture yedu is not evil. Just like anything else chinoitika muupenyu, tinosefa zvakanaka, tosiya zvakaipa. Zvamataura izvo zvevanhu izvo zvanga zvakashata. Guys, ndakukaredza live. Liza amenako. Hanzi vanogeza madhodhi sorry. Asi guys, miswai guys. Musadaro. Where is urikuta unyoka uchirumira pasi. Urikuta unyoka uchirumira pasi kuti ambulance yako yese kuchita unyoka. Vanhu vari pano kana zviwa. Takaomazvo zaseka ora idiripo tomatatebana saka ndionoita kana ife yacho handiti ndakamuka ndiwo chaita ndendaka ndichingoona vanhu venyu vachifona vachikuudzai vachitaura zvavanoda vachikupai love vachikukandirai masters nemagift cards taseka zvavo bata wakadaro timbudza hanokola Tisinele mmarisei. Mucheka chani. Uchenda utombokomenda hangu anonzi Eva Chiponzo. Omwana wanokutuka pa Facebook wapakati. Mukaona munonzi watsitima. Ipapa munhu yari kukuda ura yanogara kuno Cape Town ukaprikoni kwakazaramba kwavo. Andishanda murestaurant paanoswera akamira pachatu vanobvisa madhodhi ndichazoti ipo munhu arunzwa upenye. Ainda ndosvekeza ndinakidza hangu ndozikomenda kenda gototora sokuti unyazivi zvaanotaura ndosaka ndaseka anga ari dangondiudza ngekuti imi munototambura shatapu muri kugeza ndaseka aigona iripo ine musi wanicharigeza nichaichikuza nhasi ndazorigeza sati ndarigeza inobva zvandakauya kwandiroshanda hakuna izvozvo ivu hakuna izvozvo kwandoshanda ivu kwangu pane vamwe wese vanotoita system yekuti vachifamba vakamira richiti do apa rinenge rakaita kunge porridge here kunge mvura rine black richidonha do uchiteera musuro chiripo uchirinhonga vanhu vanogeza madhodhi ari kuti tsvuko vangoti kune vanogeza madhodhi ahoyi vanogeza madhodhi ahoyi pasine vanopema pasine vanopema All right, Kola, thank you very much.
you misread the comment hapana misread the comment apa comment iko very clear kuti makaindako kunogeza madhoti nokuti mune nhamo 1 ndiko zvaangachingotaura but indozati comment iyi inotukisa because vanhu vakawanda vanenge vari pano vakauya nemabasa unozati chero nesi anogeza here dhodhi kunoko nesi anogeza dhodhi kunoko saka ndaziva kuti that type of a comment ichaofenda vanhu vakati one day andiona because haunyori zvinhu zvakadaro chero uchitaura munhu 1 inonobata vanhu vakawanda comment yako saka hazvitaurwi izvozvo pane vanhu mangwana pauchauya uchida kubatsigwa ka uchibatirwa uchaona kuti vanokuimuchidza icomment kuda munhu anotora sikizvo ndakuchengetera so daily hauchazouya after 2 years kuti hausiwo here uda kubatsigwa nemari yani nemari yani ndaseka zvamutoronga kutodha kuvava nekuzvibhanza vedu were kuseka zvakaoma hazve pano right topic yedu chadzokereka here zvatatanga kukanganiswa naeva anongouya kukanganisa topic panapa paobva anovanda unokanganisa topic obva aenda kovanda uko iye ari yakanganisa topic pano zvinhu zvacho zvakangooma hazvo right mandipa ari kuya achikwenyedzera kuti katipile ari kuya achikwenyedzera achiningirira achirumira munhu kwai vanogeza madhodha nemasoja makangofanana Makadisi Smeli. ndiri raiti kona uri sei Ndiri bosha, ndiri sei. Muche kuri sei kona Aiwa Tibo, you are looking good oh. Ndichazokuonai. Oh. Ndichazokuona tichazotaura after life. Alright. But anyway, ndatirega ndimbopo my 2 cents. Munondiziva but muchazondiziva mandikanga. First and foremost, ngatipa tangopedza nyaya yemadhodhi. Ahoyi vanogeza madhodhi. Inini I'm a nurse, I've been here 30 years. Madhodhi takatomageza ende tinotomageza kana doctor chaya anogeza madhodhi kuno. Just so you know, my consultant chacho anogeza madhodhi. Saka let's just put that aside. I think adzidza, you know, from that. Let's hope so. Anyway, and then the next one, ndanzwa muchitaura nyaya yemachief yemadzimambo. Pane kwamakaverenga vaiti vanoda mavirgin kuti mambo kana akafa unovigwa or whatever. Inini zvangu I'm a historian. Andinambobvira ndaicha come across that. Even kune mukatarisa history kuna the Rozhi Empire. Chichi kuzodibiswa kuzoitwa kakazopasanurwa kuti mazezuru, mashona, machi. Inini culture yoyo ndoizwa kuti yanga iriko ku Nigeria. Nigeria. Kwashaka kuno kumandevere yairiko kwashaka iriko. Kwashaka okay. The way you write in comment section. All right, okay. Isusu zvedu inini zvangu ndiri muzezuru. Mazezuru nemashona varozvichi I've never come across that. So let's put we can agree or to disagree. And then pane nyaya yemombe yeumai ndanzwa muchitaura. Inini ndiri muzezuru. Inini sekuziva kwangu. The reason we need to know the reason why mombe ichinzi amai ngavapiwe mombe yeumai. There is a reason. Reason being kuti mwana arorwa ave fertile, azvare vake vana. Zvinobvisirwa mombe yeumai. Mombe yeumai inobviswa iri yeblack, kwete yebrown. Yeblack iri hadzi. Mombe yeye kana yabereka mukuwasha anodedzwa kunzi chiuya kukwasha mombe yako yabereka. So that is a sign of fertility. Mombe yeye inonouraiwa mukwasha anoenda unonongedza mombe kungotora kana chimuti oinongedza pahuma vanouraya kana aine vanouraya kana yachida kuuraya ouraya panochoitwa mabiko vanhu votodya votodedzwa mukwasha anozopiwa bandauko rake meaning like half or a quarter of mombe like let's say chigumbo nechidya chacho you know saka mombe pati inonzi bandauko saka anopiwa bandauko rake onzi chienda naro kuhama dzako yanotora nyama yoenda nayo kuhama dzake vonodya whatever zvantine nyama yake inodzoserwa ndokuratidza kuti tatambira tagamuchira we are happy kuti vana havasiita problem embereko. That is the reason why. Saka mombe ndeyekutenda amai murume arikutenda amai vakamuberekera mukadzi
and from the mother kuti vakazvara iwewe ndokunobva makomborero acho. That is what the culture says. Whether it's true or false, I don't know, but then that is what I know. And then mombe iyoyo ikasabereka, after so many years mukwasha anototengeswa imwe kusvika mombe yabereka. And it's believed kuti mombe ukatenge mukwasha kabva mombe ikasabereka, it means kuti iwewe pamwana kugara zvakanaka kumba kwako, something is happening. Mukwasha anotodedzwa obvisa foot mombe kana yabereka ndombe yauraiwa. Saka isusu ndozvatinoita kumazezulu. That is what we do. Vanhu vakutozvawo mazano zvokuti vanobvisa mari iyo zvazveconvenience izvo, ne also to do nenyaya dzekuti foot whatever madisease emombe muZimbabwe and what not. Mombe hobo dzakangofa because of the of the diseases. Saka that is neither here or there, but kana mai vako vari vapenyu vakati aiwa ndikairi mari, it's fine. Ivi nyangwa mai vako vafa, mombe iyo inofanira kubviswa, inonopiwa munin'ina wavo kana munhu wokupedzisira whatever. Kana akati ndipe iri mari, mungopa iri mari. Just like ukaroorwa mai vako vafa, ukaroorwa nemurume, amai vemumvuri, munin'ina wamai vako, munin'ina wamai vako ngokwamai guru whatever, as long as ari relative yako ari yasara, ndivo amai vanopiwa mombe iyoyo. Kana kuti vamwe vacho tinotoda isusu kwedu inotobviswa chitsika kwete zvemari, but zvakudipendawo neconvenience yevanhu nekugara kwatinoita kwakasiyana siyana. So yeah, so I thought I would just share that part of mombe yomai. Pachivanhu, I believe in both. I believe in God. I believe kuti kune chivanhu. Kuchivanhu tinofanira kutanga chese tine mituko. Ini ndiri shava, imi muri mamoyo, handiti. Vamwewo vanana shumba wati zvakabva kupi izvozvo. That is culture. Ndombozvitidodedzerwe mundedzere mchiti mamoyo, inini ngonidedzere zita rangu ini zvokuti mamoyo ndokunzweka mchinzi mamoyo, zvokuti ndangozviwawo ndichingodziwo mamoyo, but handiti kuti zvinombori nesignificance kana kuti zvinotombori nerukosho rwakanyanya kuti muupenyu hwangu kunzi kwai mamoyo kana kuti hazvina rukosho rwakanyanya kudaro. Zita rangu ndo rakakosha. But zvinongopa that chiremerera chokunzi makadiko mudzenesanwa makadiko hama and what not. But inini chivanhu ka kune vanhu vanoita chivanhu asi vachienda ku the wrong people. Chivanhu chiriko, inini I believe it's there. Chivanhu chiriko, but nekuti vanhu vakawanda vakuda mari vachiita zvisirizvo, vanhu vanoenda vanoita fall into the wrong hands. Whether whether munhu aenda kun'anga kana kuti aenda kumasvipiro kana kuti aenda kumaprofita chako kunechi maprofita iwaya vamwe vacho ivo vanoita zvemusoro woguda vanonokuudza zvisirizvo wati ndakuenda kunoitirwa zvemuteuro, wobva maproblems ako obva achoita worse. Same applies kuchivanhu kwacho, ukaenda into the wrong hands it becomes worse. Asi vanonyatsoziva chivanhu vaya vasingasusukidze mari pamberi, vanoziva chaivo vekuzinata chaivo. Problem Facebook hatikwanisa kuona, handitovaoni vanhu vakakwira pane pakaita black, saka handitooni kuti ane noizi wacho ndiani, handikwanisa kuona. Enderai mberi kona. Pane munhu ari kutaura mubackground, I think ndo pana Sarah. Handitooni kuti ndiani akakwira, ari panhambani, imi muri pamunhu akwira pokopesera roti number 2. After saka the ush Sarah Mons ane background kune vanhu kutaura mashure. I think they want that. Saka ndizvozvo. Saka saka chivanhu chiriko ndosaka tine masvikiro and what not. Kudhara chinamato chedu isusu sevanhu vatema tainonamata kuvadzimu vedu zvechechi zvino kunamata kupi. Aiwa ndozvandasauraka kuti inini I believe in God. I believe vainamata kuvadzimu kudhara vakaenda kupi? Why are they praying kuna why vasiri kuenda kunamata ku? Variko kudhara tisati tacolonizwa nemaBritish. The reason why we are here, we came here to get our money back. Sati tacolonizwa nevarungwa kwanga kusina zvechechi, ndo vakauya neChristianity. Vanhu vaitoenda iwo madoctors iwo n'anga idzi nechichi, ani ndo vaenda vakati mvura chida kunaya vaenda vanoomberera vobva vati mutisvitsirawo nekunanya denga, vanotoziva kuti kuna Mwari. So every munhu wese anonzi munhingirikini n'anga kana kuti musvikiro vanototaura vachitoda kuti muzotisvitsirawo kunanya denga.
meaning kuti they know kuti God is there. Ndosaka zvichinzi kazhinji ukaona munhu aita problem sere kubvanzi kana kuchechi onzi problem yako iyi hatiikwanisi kana toitese pamusha mune ngozi whatever vana vari kudonha vari kungodonha obvanzi izvi hazvigadzirike kuchiprofita vanhu vanotobuda motomozi chimbo madzimambo iwaya anotonyora tsamba kune ivo manhigi vemapostora tinokumbirawo kuti mutendi wenyu ambouya agadzirise nyaya dzechivanhu ozodzoka onamata zvesho anotopiwa time kunzi enda unogadzirisa zvoda kuitwa izvi zvechivanhu opedza kana apedza odzoka kuchechi osunungurwa otanga kunamata. Saka chivanhu chine munamato wechristianity already. Kuzouya kwakazoita Christianity kwanga kwakungoisawo the cherry on the top. Zvinotopindirana. Ndosaka makona ine zvimamwe maprofita anoita futi zvechin'anga. Asi izvozvo inini zvangu I don't believe in that because munhu you either do this or the other. Kwete kuti maprofita takamazi achingoita zvechipostori but mamwe wakomona anenge anotori nemachirereso ari kuti achipostori ari kuti mupostori achisvetuka akubudisa bute. Zviri kuitika a lot in Zimbabwe. This is all because of money. Vanhu vakupesanyisa zvinhu. Hence vanhu vanozokura havazoziva kuti it doesn't make sense to them because havana that background knowledge. Isusu takakura kusina zvakawanda zvemaprofita nechichizvi taenda zvedu kumachechi kuna maroma tiko taingori neroma Anglican chichi main churches zvechiprofita zvakazoya mashure but now maprofita ashona ndo vanotori number 1 vanonyepera vanhu vachivaisa zvisirizvo vachivabatisa mushonga ndo maprofita zviwa hatanawo mazuva ano. Saka munhu nemunhu I think unongoitawo zvinokuendera zvinoenderana nezvaunobhiliva. Zvinongoenda nesituation yako kuti okay because masituations akasiyana pane imwe zvechaunoti izvi zvikai uyo kangona mwana akungodonha ari kubudirwa and what not unoita sei uri kuno grace uri kuno kuhike mwana utanga kubudirwa uchatokwira ndege ugoenda naye kuZimbabwe. Wotozonoti zvakadai aiwa zvotogadzirwa achigadzirika zvobva zvagadzirwa ende zvikagadzirwa kazhinji zvinonyatsota right as long as zvagadzirwa nemunhu ari the right person and doing the correct thing zvinoita kwete kuti unoita fall into the wrong hands vanhu kuti tipei 1000 tiye tipinde mumusha tizodai vanibva vachoita wese vanhu ndo kunonzi kutanangira matare kuti basically meaning kuti zvoni wokuisa zvinhu zvisiri izvo mumusha mevanhu saka zvinobva zvaita kuti kana mine midzimi irimo inochengeta whatever inobva yasuduruka ndopaunoti vanhu vanenge vakuita mapenzi vachiita what not and what not because matare anenge atanangirwa. Saka is just knowledge from someone who is 50 years old. Thank you so much, Sis Mary. Right, thank you very much, Paula. Thank you very much, Paula. Kwenda kuchita zviro kunamata Mwari shumbresi munogona kunamata Mwari ari mumba make kwenda kuchita zviro kunamata Mwari hazvireve kunamata Mwari kuenda kuchechi handitika munogona kunamata ari mumba make imomo usingatozivi kuti munhu atori padyo naMwari zvokudaro ari mumba make asingaende kuchechi handiti wazviona. Then toita vane like kola urai tiseka timbobva kola pinda mukana kola taurai kola hello kola hello kola hello kola hello okay Flora. Hi, Sisimeli. Yes. Oh, so okay. I think ndepandaisa comment yekuti pakuzobvisa imwe mombe yehomai uchinzi kwa yapa pandanzwa kola achiti kwa ikasazvara mombe iyoyo unobvisiswa imwe. Ndangovhunza ndakoisa comment yekuti akumwa kusi kuzobirana kusi kubirana here zvekuti munhu anenge abvisa mombe yehomai muti mopedza modzoka kuti kwa haina kuzvara saka bvisa imwe. Zvingada kuti mubvunzo wauri mubvunzo kuti saka akusi kwakubirana here bora kuti ndambobvisa yeya ikasazvara kana ndazobvisa imwe ikazvara iye isina mbozvara vanondidzosera here wawa mubvunzo hangu ndachingoda kuziva bhosa ndisati ndambozvinzwawo zvekuti kwai inobviswa kaviri nenzira iyoyo right kwava kubvunza ndidonedzei wangu. Thank you very much Kola, thank you very much. Mubvunzo uyo wabvunzwa. Hello Kola. Hello, Sisimeli. Yes, Kola. Okay, right. Even ndoda kubvunza, unobvunza ndoda kubvunza. Hatitiri kuti chivana chifani chiriko kana kuti zvinodhipenda kuti munhu ari kubhilivha chiyanditira.
tomboti nemamissionaries aya vamissionaries akauya mutime yacho neiyo yemadzitateguru edu dai anga ari mahindu akauya isusu rasi uno maibva mahindu andifanamata mufananidzo dai tiri kunamata chi like now because vazhinji now they've turned to Christianity. Then other part of Africa they are Muslims and but they believe in different ingredient. So they don't know vari ku data ndikabingrina colonizwa ne imo chiro tisiri ma English makristu tainge chinzi tikunamata chi one then muacha ndifunga kwangu inini tainamata muacha because zvagara zvaichoitika kuti handiti kunonzi kudhara vaienda pamuti wemuacha muti wemuacha ndori nesignificance iwoyo kwai vosvika vonamata ipapo voti tikukumbira mvura tikukumbira chakati vachienda nesadza chinosiya ipapo kureva kuti tingati tikunamata muti iwoyo unonzi muacha. And that was our belief then then povo pandizvoni pankurwa makuva pankurwa makuva inini ndikayanga sisiverere handiti kwendonora makuva yemay sister nanzvadzi nemanzvadzi handiya 4 then one of then mimo mataini handire makuva neti ndiri mukristu because ndataura kuti panonzi kurwa makuva then the other sister of ours ari kuita zvechivanhu mimi ndirimuita zvechivanhu mumwe ari kuita zvechiningiri nobva tadai ndachi unveiling of the tombstone chichasiyana ipapapa handiti zvese zvimwe chete but different ningirini chete language yashandiswa apa but uyo akati handitoita unveiling of the tombstone tese tinobuda tichimhanya asi mimi sesimili matande tinorova makuva munotaiwa sisi hatikuendonzira zvechivanhu aiwa I have a question there. Kurova makuva nekuisa matombo zvini chinhu wani chakafanana here zvinhu zvimwe chete handiti apo kurova ishona kakurova makuva tinonorova makuva toinonesa matombo aiwa kuisa matombo chishona kuisa matombo chishona kurova makuva chishona handika unveiling of the tombstone chirungu handisika hamene kuti kuisa kurova makuva nechirungu munoti kudi hatizveri kuti unveiling of the tombstone kune vari mumacomment section ngavatibatsirewo kuti tibatsirewo nechirungu guys kurova makuva nechirungu ndiyo here unveiling of the tombstone because why am anzi chinhu one caller ndo zvavari kutauri kuti matondzisa chimwe chinhu ndasingatobozoti chinhu one ndakaita nharo nehanzvadzi yangu panyaya yekurova makuva iyi ndakaita nharo naye mirai kola ndakaita nharo naye pandakaenda kumba akanditizvo kwana sekuru vangu handiti vakaita izvo kuti tikutenga makuva ari kuiswa handitika toda munhu isikakontribhute mativakire makuva handiti then we just contributed mari ndobva kwaenda kunoiswa makuva ayaya handika vachivaka makuva saka zvada kudzati vekwangu ava vanini vangu ava vanongorarama zvatongorarama izvo zvizvi havana kuda vangoti ndivaroda kuisa makuva nasekuru tumirai ma$50 ataurwa achona vatangoserana zvati hapana munhu akaenda saka now kundudza kwake kwanoita noti achibvako ikoko handika umwe mwana wamwe sekuru wangu anga aripa pakabva asungwa animaona anga ari mupurisa anobva asungwa kudaro umwe hanzi akaita accident nemotikari animaona and then ndobva mutadzi yangu ati iwe akundisendera message achinditi iwe kunoku kwaitika sososososo andiwana ndakakuudzai kuti takatanga rini zvokuinda zvematombstone ndikati iwe tombstone kuita zvetombstone handifunga kuti zvine basa ndikungonesa matombo here takangoisa matombo evabereki vedu vanhu zvikanzikana zvakafanana nekurova tikaisa nharo ndikati iwe zvinogofanana papi handikungonesa doisi tangoisa matombo pakatoita zvechechi vanhu vakanamata pakangovakirwa dombo tikaenda saka uri kuti zvakafanana papi akakaka nharo achinditi zvakafanana ndichimuti hazvina saka ndinodzidza kubva kwamuri because zvakafanana pakuti kune vechitendera nditika vanosvika vobva vasvenda vobva vaita munamato oita munamato wavo vopedza voenda then pozoitova muri chivanhu the same thing chavaicharuchiruda izvozvo vanouya vochitabika doro vochiita sei but its different ningirikini but same thing handiti avo vari kubika doro avo vari kunamata vangouya vonamata vobva vaita sei vobva vaenda saka I believe kuti the same thing but isusu ndisi tiri kutora uya taking these things tichizisa ma-meanings ari different then chimwe chinhu chandada kubvunza pakuroora pamaroro paipe pakuti varungu handiti
vari kunzi havana zvinoyera but vanhu vane chavo chevanhu chavo hands different. Okay, hands zvakasiyana asi kurova makuva kurova makuva nekuisa matombo hands zvinhu zvakasiyana. Amen. Zvakasiyana because muri kuenda unesa guva, muri kuenda unesa dombo rechirungu idombo rechirumba stone apa vechechi vari kuuya kuzumba vanofukidza jira rewaiti voya voisa munamato vobva then ava vechivanhu vanouya vanesawo jira ravo voita voteketera vodika doro vonhingirana but it's the same thing but different in doings. Okay. Vamwe vanozorerera vachiita sei ndo panenge pasvakaipa but vechechi vanongouya vongonamata vobva vaenda. Vamwewo vechivanhu vanoita zvakaipa vari kuda kuipisa chivanhu vanouya vosvikoteketera voita zvakaipa vobva potanga kuitika zvinhu zvakaipa kuvanhu. Then pakuroora varungu anoenda ononotenga ring, the most expensive one. And so that the most expensive ring yacho ndo yavanoti yavanonhinga nditi then isusu tinee tosvikoroorwa tichitosvitswa mombe dzeumai mombe dzechimanda and what not, which is also same, is very equivalent to that my belief nezvandofunga inini. Saka handimboona sekuti deta ndichinzita ndiri kunzi tiri mahindu taenda chenonamata kana kuti dziri mombe kana kuti kunamata chii kana kuti pasina kuya awa deta ndiri kungonamata zvatiri kunamata izvozvazvo. Saka ndo yange ngori muningirino wangu naiti mubvunzo wangu kuti zvaimbondinetsa kuti kurova matombo nekuita unveiling of the tombstone zvinhu zvakasiyana zvakafanana. Saka pane vari kupindura. Thank you Simini. All right, thank you very much, Paul. Thank you. Right. I think it's a topic on its own, guys. It's a topic on its own. Yekurova makuva ine unveiling. Topic yatotomboda kugarira pasi nti comment section iri kupokana. Vamwe vari kuti zvinhu zvimwe chete, vamwe vari kuti zvinhu zvakasiyana. Zvekurova makuva nekuita unveiling of the tombstone. Kwai zvinhu tu vamwe kuti saka toda tombotsohwisisawo because tikudzidza guys. Vanhu muri kuona. Tikudzidza anyway inini chega guys ndimboti nyangu ndimboinda because ndichazodzoka kuma4 andika asisati ndainda nyaya dzacho dzepanapa pane munhu iyi topic nyaya yake ndikaiverenga inounza controversy nyaya yakandapa but zvakare ati ndiverenge nyaya yake ko ndikazoiverenga kuma4 okay guys because ichatanga kutodhonza futizve 2 hours kana hour nyaya yake iyoyi because itori very controversial topic inyaya yake but iri controversial. Thank you mutambiri wamandi, thank you very much. Saka mandichazivi ndoita sei hanzina laina zvakasiyana handizivi tichazoita live toyotsonzwa handizivi guys ndoita sei apa. Hai Dia ndanda kuenda. Hello Dia. All right, sorry sis Melinda ndichikumbura kungotaura zvishoma. Kurova guva aiwa iyo tichazoita topic iyoyo. Hold on wakadaro bata wakadaro tichadzoka netopic iyoyo. All right sharp. Haiperi nokuti tikada kuitanga haiperi. Ndoverenga here. Why are you in the car? I was coming from ndakaitwa papsmear kaya ndachibva kunodzwa mari zauti ndachibva kunodzwa kuti hapana tichazosendegwa message after some 2 years or so amen kuti uende futi. Saka ndachibva kukoko saka ndopandangozoita phone call yapinda from someone right. Hanzi verenga itozoiziya right. Saka ndakungoverenga topic iyi ndobva ndaenda anditika kuma4 hakusi kweyaya here ndikoko but handingagari pano kagubva isvika 4 ndofanira ndipinde mubaka ndiwane kudi ndoda mbonotumira maodha evanhu mafuta nechebe dzevanhu vakatenga zuro ndoda kunditumira nhasi ndodera ndiri off chete mangwana kusvika weekend sine ndiri kubasa saka ndoda kuti ndinoita nhasi plus ndobva ndatongopedza kuita kuti panodzoka kubasa chi saka ndongoverenga guys tozoidziya nyaya iyi handiti right. Ndoda kuti mundibvunzirewo madiaries kuti zviri normal here naimi ini ndine soulmate yangu ye17 years asi iye 17 years iye I know ndiri soulmate yake kungoti hatigari tose but tinonzwanana. He is married, I am married. Takadana tiri vana. He was 24 inini I was 17. Ane vana 4 inini ane 3
but sisi chihure here rationally atibatike, but chero zvikadini ndikaita dambudziko anomira neni, iye zvikamuomera anomirawo neni. Zviweti takambodhumanisa, but chero mabirthday evana vangu anotenga something opawo postman. Izvozvi akatenga stand kudema, ari kuda kunditengerawo sisi. Ndinorevesa munhu uyu handina kana mwana naye. Ndakauya John, iye akateverawo. Ari kutogara kusaidhi kwandogara nemukadzi wake. Tosangana mushopu ndeipi. Akandiona ndina habhi izvozvi. Akandiona ndina habhi ndizvozvo. Hachisi chikomba. Madiaries isoulmate. Anodiwa nemoyo wangu. Iye akandirota ari mukomana. Ndozvaakandiudza patakasangana. Ende anogarotaura so zvaitaurwa kwaTilda zviye zvinodaro zvizveshuwa. Iye ndozvaakandiudza 17 years ago. Anondida ndikaritsana nahabhi ndomuudza. Iye vakashupana. Anondiudza. Totonyaradzana. Ndati 2017 ndakaita sex naye ka5. Habhi was kuDubai. Ipapo ndakamboita since haandikumbire, chero ndikati ndoda nyama anoita zvose sisi zviri normal here izvi. Right. Ndibvunzirei asi handisiye hangu veduwe. Ndoda kuziva kuti zvemasoulmate zviriko here. Musavhare short sisi musina kubvunza nyaya yangu. Saka nyaya ndiyo iyi yesoulmate. Ndosaka ndati haidi kuti ndivereke because nyaya iyi inototrigger pachezvayo. Saka zvandakuita inini kaisi ndakuenda nenyaya yangu. Where are you, my soulmate? My soulmate, come and see me, oh. Right. Yui. Pachanakidza pano. Right. Ava paisa mumwe abhatisa message yake izvo zvakati I am also in a similar situation. Muri kunzwisisa. Saka vakatiti one day hasiri oga. Paisa mumwe abhaisa message yakati I'm also in a similar situation, but I'm scared zvangu kuya palife. Right. Ndingomutoti okay, I know kuti life unotywa zvaunoita unongonyorawo sezvaita uyo indinozongoverenga. Nyora itinzwe makatowanda saka budai pachena asikana, budai tionesana. Yeah. Masoulmates, vanhu vane masoulmates avo asi vakarogwa. Handi mazvona. Vanhu vakarogwa asi vane masoulmates. Saka ini ndosaka ndati ndingadi kuti nditaure because itori topic pachezvayo. Saka zvandakuita inini guys ndakuinda. Ndakutumira maorder evanhu. Ndobva ndabika andiya. Kwai kune appreciation appreciation. I thought appreciation part yedu was to say my messages and stuff and what. So apparently team vanina vangu team vana vangu kanzi toda I don't know kuti vasaza chiva chandipa here. Vanenge vakandikadzirira masters zvokutodaro. Vanenge vakandikadzirira masters. Saka zvondouya inini kwaina masiriri this is toshi. We cannot judge. Anzi Melundi tege mnina. Makoma ndinokangana kana ndakuya ndine vanhu vakaona ndingachitege ndinozokangana. Isai notification. Muweo. Angu Tindo neipangezi yangu. How are you angu Tindo? Imimi chisa notification. Patiri kudzoka nenyaya iga munzwisise tinzwe. Vanenge ngwada ndisira masters. Kwai masters ichi alright bo handakuramba. Saka zvandakuita ini chega ndinotumira maorder evanhu. Ndatumira maorder evanhu ndodzoka ndobika. Handika umwe uyu zoro dzai ari comment section kwanzi neniwo sisi handichazozi ndodini. Vana nemasoulmates avasi vakarorwa. Saka pandodzoka ini ndichadzoka. Yamuri kuti appreciation star party ndokumbira kuichinja vasikana mbijana. Ndokumbira kuichinja mbijana. Pandinenge tichitaura nyaya iyoyi muchisa masters mudaza masters. Muchisa masters acho. Tichitaura nyaya idzi handiti chisa masters achona muchito appreciate henyu kwacho tichitaura hedu nyaya iyi tozopedza vanenge vane handiziti kwai kune mamessage kune chandisi kuziya vanozoda kuzokwira pakwesira vozokwira avo vachitaura zvada kutaura appreciation party yachona but apa ndikumbira kuti chimbotanga neiyoyika
zvino kunohaipiwa sei? Alright, ndinokwidza handiziva maadmin achiri vachakwira here vachihaipa ini ndichitaura nyaya yangu. Hanimaona tichinzwa kwanzi aizvivatsamwa admin aiwa kundai don't worry, ini ndokwira ndokuedhai ndikataura imi mohaipa vanhu vokanda masters, ndikataura imi mohaipa vanhu vokanda masters achona. Handimaona then pakupedzisira antika hanzi tobika nemi ndinokwenda kundoda kumboposta mafuta eva ndigodi manje ndida kusama mafoni pachaja. Pakupedzisira ndozovhura imimi vani memuripo mozotanga kugamuchira I don't know what you have. Handizi zvamunazvo. Animaona then mochizodii mozotanga inyi kutaura ipapo tifambe nenyaya iyi because ndakasaitaura nhasi. My next off day is on Sunday. Do next off day rangu Sunday. You see, so zvina tingocover tingofamba nayo. It's not really a star part, right? I see star part and ingori appreciation part. I think this. So they can still appreciate chitachi nyaya dzedu. I see star part. It's just an appreciation according to what you told me. It's an appreciation, so they can still appreciate. Until this way, guys, ngatibvumirane. This way, hi, my love, Femi, how are you? Right. This way, guys, and my sister, I love you so much, my sister. This way, guys. This way, guys, this way. And to be waiting for the right. Okay. Saka takuta saizvo zvinofamba ntika guys. Yongoitwa appreciation yachona tichitedu nyaya dzedu. Zvese po divilis. Saka ndokubata ipalita guys, gani mbonoposta maorders evanhu. Imongo zati ndiri hustler guys. Ndinenge ndichita maorder evanhu. Ndoda noposta maorders evanhu. Ndodzoka nayo tobika ndotanga kugara. Kana ndikakurumidza kupedza kubika wachina ndobva ndauya early. Ndouya early kana kuma3 totanga kuma3 antimaona kuti at least kuzvi9 tobva tapedza. Ndikakurumidza kupedza ndobva ndauya kuma3 ndouya a bit early totangira ipapo. Anditika so guys yeah vese vasingadi kutaura nyaya dzavo vari ivo sendai maown message. Chinyorai mamessage enyu emasoulmates enyu aya motumira pawhatsapp number yangu. Antika torai nyorai mamessage enyu zvaita kola nyorai muchitumira apa mamessage enyu indozongoverenga zvandaita yakola tichidiskasa tichiona kuti pomwe ndine soulmate yangu yakawandawo somewhere guys yekuti ndinofanira kuti nditsvage. Hanimaona ndinofanira kuti nditsvage. So hanze aiwa first hour momboita appreciation iri serious mozobatanidza pakati. Oh, okay, alright, okay, alright. Zvino ndichanzwa naivo hanze musauye eli tiri kubasa. Alright, isai number. Regai tione. Regai tigozouya. Regai tione totanga zvacho. Kwainana ndoya eli kwai musauye eli tiri kubasa. Ndabva ndapusa ndakati ndoya eli kwai musauye eli. Saka kwai ndisauye eli nemaadmin acho vari kubasa. Saka ndokubatai time. Hanzi makaiona soulmate yenyu padadai. Voyawo kwauri voendawo kusoulmate yavo kama siri. Vobva vaendawo kune soulmate yavo. Mumwe nomumwe oenda kune soulmate yake. Ndokuti vane masoulmates avo apa. Hauzvioni. Isati ndina kumbotsvaka yedu pamwe ndakatokura ndichifunga kuti ndiyo soulmate yangu iyo story. Right guys, saka tobatana time antika tobatana later.